Blessing my Lord blessing me tadiwa ishende ipi wedwe maskwera seiko. Ndanzwa kunzi mama kamirira live, you were patiently waiting for the live. Hello guys, Chenai Juma, Laina Musariri, Irene Godobo. Maskwera say, blessing, Dianti Selina Shua, AJ Sanyanga, how are you? Yolisa Faith, Rejoice Chico, Esther Million, Charity Mlambo, Memory Pinduka, how are you guys? How are you? Julie Jules, yes it is, Auntie Selina, Nyaradzo Nyari, ndeipi, Yeukai Makuaro, Tsitsima Unga, Laina Musariri, ndeipi guys, Ivan Mary, Shedza Vamwene, Pekutendai, Ropachi Wome, ndeipi, Esi Machingura, how are you, my dear Esi? Nyaradzo, how are you? Loisi Mavulele. Urisei Sharon, how are you? Memo Mathias Mkoma Selina, right on time. Yeah, right, sort of right on time. I'm 12 minutes early. Warm up. I'd said our live would be 8 o'clock South African time. Susan Chirirume, how are you? Shelter Makore, how are you? Alice Muzarabani, Maskwera Seigo, Nasi Friday Kudai, Maskwera Sei, my diaries. Chipo, Netai, Lois, Gracie, Murise say, Irene, Godobo, Ndeipi, Melania, Gomba, Ndeipi, Alice in Ndeipi, Linda, Ndeipi, Tolakele, how are you? Blessing, how are you? Imbiso, Ndeipi, Mabel, Ndeipi, Jane, Ndeipi, Murunya Tonduana. Can you actually see me clearly, guys? Can you see and hear me? Let me see with some likes if you can see me and hear me. Muris Joyce Indirinan, Joyce Makuyana, how are you? Gina Mzane Nambo, how are you? Wimbai Chikomo, Chrisel, Gotwera John, you would say Gotwera John, Martha Taruinga, thank you for the likes, I can see them. I know I'm in the same boat with you. I'm hoping that today I'll be able to see my comments. Lily, how are you? Blankol, how are you? Chuma Catherine, Deipi Nyaradzo Nyari, how are you? Poshia Biza, how are you? Sharon, oh, thank you for the likes. I can see them. That means you can see me and you can hear me properly. Rumbi Mperuka Anna, how are you? Chipo Ndeipi. Babiana, Urisei. Sidu Ndeipi. Teps, how are you? Margaret Poshia, how are you guys? How has been your week? Auntie Selina Vari, right, Tereki, Rosemary Mbengo, DKs, Mabel Dube, how are you? Tasha, Rumbi, Chiuti, say, guys. Cecilia, Yeokai. Martha, Bo. Liz D, how are you? Tandimoyo, how are you? What do you say? He say you are Komanaim. I know we are 10 minutes early. We could talk. Vicky King, how are you? Julie Jules, Bo, Matilda, Ndeipi yako. Tembi Fuyane, how are you guys? Thank you for tuning in. Rumbi Ndeipi, Zirise Ibeni, Vimbi Ndeipi, Chido, Melania, Murise say, Eddie Light Mutasa. How is Eddie Light? Mutasa, Murise say, guys. Brenda, Murise say, Maudi. Trudy Amos, how are you? Nokutamba, oh, thank you for the love, guys. Thank you so much. Love you back. Thank you, guys. Irene, how are you? Molima Seko. Say, hitha marwei wawe pano. Hitha marwei ka. Atidi kukushaya pano. Ajinei Tariro. Winnie. Charlotte Pinky, atidi kukushaya pano. Anasonia Banda, atidi kukushaya DKs. Christina Majauta, aiwa tinokudai tichikuona imuri pano. Salunkomo, how are you? Auntie Selina is doing good. How has been your week, guys? How has been your week?
How has been your week, guys? Esther Makoto, how are you? Coletta, how are you? Ku background kwedu kuna muimbi Jordan Chataika. I think so many of you remember, or some of you don't remember him. He is the late Jordan Chataika. Aimba zokuti abitopi ndeipi Edeline anti Selina vari right dadirai ndeipi tsvaga wako taga wako atagawo wako ataga wako. Nasi tine second and probably last episode of Vamwene Tete Nemuroora, because people requested kuti ngatiipedzisei. Vicky, thank you, Vicky. Peshi moro, peshi mudzuka, ndakumoresa. Rebecca, hi. Nyaradzo, hi. Ethel, Chiedza. Mona Lisa, thank you so much. Laura, Auntie Selina is good. Chiedza, hi. Tandy, hi. Barbara, hi. Mutai, Murisei. Mary Shoko, hi. Esther, hi. Grace Moyo, how are you? Mary Chinyanga, how are you, Mary Chinyanga? Maposa Chirasa, how are you? I'm just going to go volume. Oh, sorry. My God, my volume was very low. Sorry. Chiedza, how are you? Greet me, Auntie Flossie Remigio, how are you? Melody, Gladys. Sorry, guys, I didn't know my volume was right down. Sorry about that. Auntie Nyaradzo. Anzi na camera, anzi ndi clean camera. Mira nditsage cheku cleanisa. Ya clean here. Jones Prince, how are you? Teresa Muroiwa, how are you? Auntie Selina Vasquera, havo. Teresa Muroiwa, Auntie Selina Vasquera, havo. Sonia Banda, how are you? Saka ngoesa enda ndikutaura ndichikumhoresa enda ndikutaura ndega. Sibongile Kumalo, how are you? John Boy Chidawa, how are you? Maneru, John Boy Martha, how are you? Ndandi kutaura ndega zveshuwa. Ndofunga mama kutofunga kuti Auntie Selina vari kupenga. Music playing is Jordan Chataika. If you remember him, he is the late Jordan Chataika. Mami Tadiwisa, how are you? Sharon, how are you? Muri say my diaries. Masquera say wedwe. Masquera say wedwe. Shedzanai. Kana kuti vamwe vanozoona chachimunya ku YouTube. Vanozoona chachimunya ku YouTube. Okay guys, takutotanga. Vachauya vachajoinawo havo papa. Okay guys, Masquera says. The name is Auntie Selina and I am your host tonight. Let me start off by updating you. Sis Melly is on the mend. She was resting the whole of today. But as usual, my diaries are munenge muchingofona muchida kunzwa kuti vari sei.
but tinongotenda Mwari kuti she's on the mend. She still needs some more rest. Ndosaka ndiri pano nasi. I hope maswera zvakanaka. Regai nditange ndichiti, guys, in the past few days or in the past few weeks, many of us have lost their loved ones. Many of us have lost their loved ones left, right, and center. Mostly COVID, but mamwe natural deaths. And many people have not been feeling well as well. But tonight, we just want to remember those that have lost their loved ones. I know there are so many of you in the comment section that have lost their loved ones. And we want to honor the people that have departed. So just today, I'm kindly going to ask you, kutitimbo observe just 1 minute of silence in remembrance of those that have departed. Just 1 minute of silence. Saka ndiri kukumbirisawo kuti ma comments ambomira. Ma comments ambomira for 1 minute. Ndiri kukumbirisawo kuti in honor of those that have departed, our loved ones that have departed, in honor of them. Timboita 1 minute of silence, chat. 1 minute of silence, guys. Ndiri kukumbira comment section kuti imbosiza commenting anything. Ndiri kukumbira comment section kuti imbosiza. Ma comments achiri kufamba. Ma comments achiri kufamba, Betty. Ma comments achiri kufamba, Betty. Ndiri kukumbira 1 minute of silence. We are doing it in honor of our relatives that we have lost recently. And it has been Betty, Bab, please. 1 minute of silence. We will start it right now in honor of those that have departed, our loved ones. Thank you so much, guys. Maita bas. Maita bas. I know in our WhatsApp group it has been left, right, and center. In one instance, we have got someone who lost 3 relatives in one day. COVID. That is why we just wanted to have this minute of silence. Kuti vese vakarasikirwa nevadikani wavo, we are with you in our hearts. May the Lord comfort you during this difficult time. Thank you. Okay, the show can go on. For those that are coming in, the name is Auntie Selina. I am your host tonight. And this is our second episode of Vamwene, Tete, Nemuroora. Last time patakaita. Vanhu vakasarawo ndifonera, Auntie Selina ndachida kukomenta, Auntie Selina ndachida kukomenta, Auntie Selina ndachida kukomenta, but hatina kuwana mukama. So even in the comments, when I was going back, because pazuva iroro I couldn't see my comments, I went back and it looks like vanhu vai requesta kuti story inoda ningirikini.
inoda second episode. Saka nhasi tadzoka nayo. Asi nhasi ndiri kuhopa kuti ana amwene munobudikirawo pachena. Mukasabudikira takutofunga kuti ndimi munonetsa zveshuwa. Munobudikirawo pachena muchitaura side renyu. Munobudikira pachena nekuti last time yataitaka takange tine varoora vazhinji. Nana atete vakangoti budikirei zvavo. Asi varoora vazhinji ndivo vaive necomplain dzavo. Saka nhasi tinomboti ana amwene mubudikire mutauro zvamunofila. For the benefit of those that were not here when I said it, Sis Melly is on the mend. Sis Melly is on the mend. She is still getting the rest that she requires. Varungoitawo zvakasiyana. She is on the mend. Saka tinodavira kuti next week by musi weMonday haiwa munovaona vadzoka henyu. Sabina hai, Grace Mukusha hai, munovaona vadzoka henyu. Handiti last time ndakasamaraiza about Vamwene, Tete Nemuroora tichitaura hierarchy yavo yekuti Vamwene tingava equate na president kana na major general murank yearmy. Ndo chinhano chavo chavainacho. Ende tikazotaura zvaTete kuti vari pachirenkiwo chiri pakati mapinda honey top mapinda vari pachirenki chiri pakati nepakatiwo. And then kubva tazotaura zvemuroora. Muroora takamisa with a small capital M. Nekuti muroora ndiye anenge munhu akangozvidzwa mumhuri umu. Muroora ndiye anenge munhu akangozvidzwa mumhuri umu. Handiti saka takati vakadzi vatata vakamakana zvokuti. Asi vakadzi vese, Melody, Auntie Selina is doing good. Thank you. Vakamakana vakadzi vatata zvokumakana zviye. Asi chinondinetsa mukumakana kwavakaita. I'm yet to be an Vamwene, but I am a Tete. Asi ndiri Tete, I'm a no-nonsense Tete. Ndiri Tete, I'm a no-nonsense Tete. Inini, I'm old school. I prefer doing things the original way. And ndidi kumanyirira kana kuziva mkomana we mwana andidi. Ndiri old school Vamwene. Ndo zvandiri izvozvo. Saka vakamakana kudaro. Havanyatsonzwanana. Asi chinondinetsa ndechekuti Vamwene munhu atori muroora mumusha wekwaakaroorwa. Uye Vamwene knows my struggles that a muroora goes through. Because bigger percentage vakato experience my struggles iwayo. But here comes Vamwene when she becomes an Vamwene. Vano behave exactly the same way yavaka behaviorwa vachapinda. Ushaya kuti havana kudzidza lesson here. Kana kuti nditi zvinofamba generation to generation here yekungosada varoora handizivi. And then comes Tete. Yes, Auntie Selina is a no-nonsense Tete. Then comes Tete. Tete kana vakaroorwa, muroora wakaroorwa. Asi vari Tetezve vemuroora uyu vari mwana waVamwene. Asi Tete vanenge vachitonetswawo kwavo kwavari uku. Vanotone experience yekunetswa. Asi when it comes to family yavo kwauya muroora, yowe ndo vanenge vari paforefrontika vachibatsira amai vavo kuita zvinorova. Vachibatsira mai vavo kuita zvinorova. Asi iyo vatori muroora kwavari vari kutotambudzwawo zvokuti. Asi vanoda kutambudzwawo muroora uya. Koita muroora. Varoora vazhinji kana vachisvika mumisha dzevanhu vanoteramira. Zvinova zvatakataura kuti kana muchisvika mumisha yevanhu uri muroora, teramira, ita sewakapusa. Haikona kuita simukati yenzane sederere. Ndiri ipapo ndafunga mukadzingina wangu, bless her, she's now late. Ndafunga mukadzingina wangu, my way. Uyu aigara vanhu matunduru mumusha.
angasina nonsense. Ngasina nonsense. I remember takamboita get together kumasvingo uku anditi ndobva kwauya mumwe muzukuru waanga asingazivi. Saka muzukuru anga angoramba achisenerera nasekuru achifara nasekuru. Saka because mukadzingina wangu anga asingamuzive naMwari akamukwatidza mbama I will never forget that. Akamukwatidza mbama pazere vanhu. Saka uyo aive nhengo yaizvimirira uye yaikwikidzwa. Uyo aikusumudzira nhingirikini chisopstone akakutema ndozvaanga ari. Asi hatizvi-encourage hedu. Kana wasvika mumusha wevanhu, teramira, uzvidzikamise, udzidze zvemo. Okay, nhasi ndinoda kutanga ne-one person that I am going to call. Akanga aine burning story yake yaida kutaura. Yekuva Vamwene uye yekuva Nemuroora futi. Saka ndiwo ndinoda kuti tifonere. Asi I am going to put I'm going to put my number here. Let me see where I should put the number. Oh, let there be light. And there was light. Hey, Auntie Selina va experimenta. Vaziwa paniswa light ka. My way. Ndakutonyatso wena. Ndaziwa paniswa saka ndichigana ndichitaura kuti kudzidza hakuperi. Kudzidza hakuperi zveshuwa. Takudzidza nezvimwe zvisirizvo. Ndoda kuisa namba. Saka ndinoisa kupi papa. Asi kuti apa. Ayo apa ziripo. Bear with Auntie Selina. Ndakaisa the last apa. Ndapaona. Ndikudzidza. Okay. The number is WhatsApp. If someone could write it in the comment as well. 4477 48 33 0801. That is the number that we are going to use to be calling in. Let me try and pin it. Okay, pin it. Okay, we are good to go. You know, I'm so chuffed kuti ndaona pekuisa light kuti panyazoti banangana. Bridget, hi. Let me call this caller now. Tinzwewo nyaya yake kuti yakamira sei. Grace Mukusha muri sei. Caller maswera sei. Maswera sei kwemi. Taswera muri kuvanzwa here caller, muri kuvanzwa here. Ndipeyo ma likes kana muchivanzwa. Last time caller patakaita first episode ya Vamwene na Tete Nemuroora. Makandibata mukati Auntie Selina ndatraya kudofona ndandinewo nyaya yangu yandoda kupinda nayo ndikati hai patinoita second episode ndinotanga nemi. Kwakadii kwamuriko? Aiwa kwatiri kuno kuri nani nenyasha dzatenzi makadii mimi. Aiwa tinofara zvachose. The diaries makadiko. Aiwa vari kuita thumbs up ndiri kuvaona munhingirikini mukomendo. The floor is yours caller. Taurai nyaya yaitsva pamwoyo penyu patakatanga topic iyi. Ini ndoda kutaura nezvangu pandai ndiri Nemuroora. Ndakaenda kunoroorwa kumusha kwemurume wangu. Vanga vari vanhu vanga vasina chuna. Asi ndakada kuti ndigare navo, handina kutarira kuti urombo hwavo hwanga hwakaita sei. Okay. Saka pandakaenda kunoroorwa, paive namai nini, mukadzi wapamunini. Akanga achiti munoroora vanhu vanogara mutauni mahure haite kuti agariswe newe ende munhu uyu anobva kumhuri yakabudirira isusu tiri varombo. Okay. Ndobva ndati inini ndakadanana nemwana uyu ndichinyatsoziva kuti murombo handina kumutarisira pasi. Okay. Saka zvamuri kutaura izvo inini handinei nazvo. Vamwene vangu, she was really a good person. Okay. Munhu aienda kuchechi. Atezvera vangu vaindida in and out. Okay. Dambudziko randanga ndinaro ndinana Tete. Tete. Hanzadzi dzemurume wangu. Okay.
ndani singazoti murume wangu anokora mari yenyu hanzvadzi yake salary yemurume ndasingazoti murume wangu anokora mari yenyu Tete ndovaidza salary yehanzvadzi yavo hapano yepadhere salary Tete ndovaenda kunoita shopping nehanzvadzi yavo vachindiigira zvese zvimumba vasina kundibvunza kuti chii chandiri kuda mapads ndo vainonditengera mapads chaiwo kuti ekushandisa vasina kundibvunza mapads yes vasina kundibvunza zvese izvi zvaiitika mumaziso avamwene vangu vakamutsiura kuti zvauri kuita zvakashata iwe uri mukadziwo uchazonowanikwawo ukanobatwa semabatiro ari kuita mwana wevaridzi hazvina kupinda mumusoro mavo murume wangu ndaimuti kana tave mubedroom ndomubvunza kuti konai unodii kundipawo mukana wekuti ndimbotaridzawo kuti ndiri mai vemumba kungondipawo mari yekuti ndingonoita grocery ndingotiyawo zvemumba zvinodiwa namai pane kuti hanzvadzi yako inditire ndopakandipindura achinditi mwana wamai vangu anokosha kudarika mumwe munhu wese saka ndobva ndatora mashoko iyayo akagara pamwoyo pangu ndobva ndasiyana nazvo mwana wamai vake anokosha kupinda munhu wese yes wow. handina kuda kutaura zvakawanda ndaindine nhumbu ende yanga yatoine 7 months wow. Ndakagara tikaenda kumusha anga vachibva kwagutu kwavakanga vasina kana chavakanga vanacho tikanotanga kuvaka navo vanga vachingoine kitchen nebedroom rababa namai tikanotanga kuvaka inini nemurume wangu taivata mukitchen ndikati hazvitenderwi izvi ndikatanga kuvaka navo kuti vatenge mbudzi vatenge mombe pamba pave panonzi pamba ndini ndakamira navo ende mari yandakanga ndichishandisa yanga isiri mari yemurume wangu yanopiwa mari nevabereki vangu kuti ndivaitire zvisizvi maidzokera kumba kwevabereki ndokwamainopiwa mari yamaiuya kuzodhivhelopa kumusha kwemurume yes apa ndaisinganda kushanda saka zvese zvakaitika mumaziso avamwene vangu vakabudisa misodzi kuti mwanangu ndinoda kukutenda nekuti rudo rwaunarwo rwanditaridza kuti uri munhu abva kuvanhu takagara zvikandibetserwe hapana ipakuzonoti ndabetserwa ndobva ndakazoti kumurume wangu unoziva kuti kana uchindida chindirespektawo semukadzi wako nekuti kana zvikaramba zvakadai ikozoenda kudzokera kuvabereki vangu handina kusiya ndauraya vanhu kuvabereki vangu ndopa zvakamboti chinjei mbijana asi Tete still vaiuya kuzotonga mumba mangu Tete vaiuya kuzotonga mumba mangu Tete vanga vasina kuroorwa here vanga vachiri mudiki vanga vachiri kuchikoro vanga vachiri mwana wechikoro ndiye aitenga murume wenyu nemi yes mwana wechikoro vanga vachiri kuchikoro vasati vatomboroorwa vanga vachiri kuchikoro zvadero izvozvozvo takazogara takati bhora rachinja akundirespektawo mumba zviri nani but still grocery ndiaenda kunoita naTete hanzvadzi yake inini ndobva zvasiyana nazvo tazogara kuero ndopa ndakazoti ndaine nhumbu yechipiri ndikati inini hangu ndakuda mbonozorora kuvabereki vangu nekuti BP yangu iri kuramba ichingokwira saka kukwira kwairi kuita ndakanzi ndokwanisa kuluza mwana uyu saka ndikedzai ndimbodzokera ndopa ndakadzokera ndikanogara nevabereki achipota achiuya kuzondiona kumba asi aingouya zvake achifamba vabereki vangu vanga vasina pakana shungu nazvo ndobva ndabetserwa mwana wechipiri ndobva ndazombodzokera futi kumurume but pane ino nguva ndakabva ndagara pasi namai kola ndimbokubatai muromo pamakazvara mwana wokutenga makanosungirwa here zvese zvakaitwa ine proper channel okay saka pamwana wokutanga makadzokera pamwana wechipiri makadzokera futi zvese okay you can go on saka ndobva ndazoti paya mwana wangu ave ne 5 months
ndobva ndati kune murume wangu, ini ndakukupa gupuro. Ndindakatopa murume wangu gupuro. Ndikaenda kukupa gupuro, ndakudzokera kuvabereki vangu zvachose, ende handichadzoka pano. Ndezvemakore arini amuri kutaura izvi zvokupa murume gupuro? 85. Muna 85? Yes, 85. Ndakamupa gupuro, ndikadzokera kuvabereki vangu, ndikarongedza zvinhu zvangu zvese, ndikadzokera. Saka makamupa mari gupuro apa? Ndakamupa 10 cents. Ndiye ndakamupa 10 cents ndio yamakamupa muna 85? Yes. Okay. Munyai ndobva anoudzwa navabereki vangu kuti mwana adzoka. Iye ndobva azoenda kumunyai zvikaendemo ndikumbirawo ruregerero. Tigarisane pasi, titaurirane, tidzokerane. Vakauya vabereki vangu vakati hatisisi tinotonga imba yake. Iye ndiye akapa murume gupuro achiti hachada. Saka kuti timumanikidze kuti adzoke hazvichaita. Ngazvitaurire oga. Ini ndikati murume handichada. Inini handichada kudzokera kumurume. Kana aona kuti hanzvadzi yake inokosha kudarika ini, ngachitora hanzvadzi yake achigara naye semukadzi wake. Ndozvandakataura izvozvo. Okay. Vana mai nini vakanditi usidzosa moyo. Ndikati nyangwe ndikadzora moyo hamusi kuziva nhamo yandikuona. Ndini ndigere mumba. Hamusi kuziva nhamo yandikuoneswa. Natete lasibhone mumba vasati varoorwa achiri kuchikoro. Wanotofanirwa kunditi mai ini, asi ndiye ari kunditongera imba yangu. Ndikati bodo hazviite, ndatadza. Saka ndobva ndagara kuvabereki vangu, ndobva ndatanga kushanda. Ndikachengeta vana vangu, ndivadzidzise kusvika vapedza chikoro. Tete vaye vakazoroorwa. Maseka. Tete vakazoroorwa manje. Maiwe, zvavakanga vachindiita manje zvazvatoye wesi kune kwavakanga varoorwa ivo. Vakazama kuda kutaura neni kuti maiguru ndachikumbirawo ruregerero nokuti zvandakanga ndichikuita. Ndikati so ready too late. Nokuti maifunga kuti handisi munhu. Saka imimi zvamuri kuona izvozvo zvamuri kuitirwa nehama dzemurume wenyu ndozvamakanga muchindiitawo. Muri kuzoona kuti zvinogwadza sei? Zvikaenda dzidza. Ndikati hamusati madzidza, muchadzidza. Nokuti mangwana muchabata mwana wevaridzi. Fanike munhu mukati muupenyu. Vakagara kusvika vazorambwa nemurume, vakadzokera kumusha kwavo vachinzi havadi hama dzemurume. Okay. Ezvi vagere pamba nevana vavo vatatu. Izvozvo zvatiri kutaura vagere pamba? Izvezvi zvatiri kutaura vagere pamba nevanhu vatatu. Hapana chavari kuita, havasevenzi, havadii. Vari kutambura nevana vavo. Vakazombonditsvaka kuti ndibetsereiwo undipewo mari yekutanga bhizinesi. Ndikavaudza kuti inini kuti ndikubatsirei handikwanisi. Vandiri kuchengeta iko zvino ndikakuudza kuti ndochengeta vamwene vangu naatezvara nanhasi pamusaka pevana vangu. Imba akabva kudhara ikoko? Yes. Wow. Yes. Wow. I respect them because vakandirespectawo mumarriage yangu. Okay. Vana vangu ndinonyatsokuvaudza kuti baba venyu ndibaba venyu and you never change. Musatore daka rangu nedaka rababa venyu kurisa renyu. Respect your father. Ndakaudza kuti makura madecisions ndenyu. Handikutongerei, baba ndevenyu. Saka vana vangu vanoita zvavanoda nababa vavo. Okay. Handipindiri. Mwana wangu mukomana akazoroora. Mwana wenyu mukomana manje akazoroora? Yes. Aroora. Takanoudza baba achina kuti mwana aruda kuroora. Zvikanzi handina mari yekuti ndimubatsire kuroora. Tikati pakangonaka, asi takusitsira shoko rokuti mwana aruda kuroora. Hanzvadzi dzangu nababa vangu vakabetsera mwana wangu kuroora. Ini ndikamupawo imwe mari yokuti aroore. Akatora mukadzi wake vakagara vese. Mukadzi uyu zvamuri kutaura kuti amwene Nemuroora. Mwana wangu mukadzi wake uyu akamunonga mubhawa. Chaive chidhakwa. Mwana wenyu mukomana akanononga mukadzi mubhawa?
Mbawa. Chaive chidhakwa. Chaive chidhakwa. Wow. Tikamubvunza tikati ndiyo mukadzi wawada here svika ndiyo mukadzi wandada kuroora. Tikati munhu anodi anochinja. Let not judge the book by its cover. Vakagara. Vakaita mwana womukomana wandiri kuchengeta iko zvino muzukuru wangu. Mwana uyu musikana uyu anga asina respect. Zvokuti ndaimuitira zvese, ndaimuda semuroora. Asi kana ndamutengera chinhu anga asingakwanisi kuti maita henyu mama. Mwana wangu mukomana ndiye aita kuti maita henyu mama. Ndikati ndotendwa newe mukomana. Iye mwana musikana aripo. She's just like my daughter. Adi kunditenda ari iye. Nekuti ini ndiri kuitira iye kuti akuchengetewo. Ndizvozvo. Zvikanzi chiri mudiki ndikati usareverere mukadzi wako. Nekuti tikamureverera iko zvino ari kukanganisa. It will keep on like that. Ndobva ndasiyana nazvo. Akazotanga kurwara neliver cirrhosis. Ndikamuitisa zvese zvaidiwa. Dokta akazonditi ndatove pastage yekuti ngachienda kuSouth Africa anopiwa imwe liver. Iye muroora. Dokta akati don't waste your money because liver yake haichatomboiti and she's not gonna survive. Because angari alcoholic aiputa fodya here. Alcoholic. Anga tikaputa fodya aingomwa doro chete. Ende vaimwa doro rinonzi zvinodhaka zvobikwa ne 2 days zvobva zva kachasu. Aimwa nemaspirits. Aimwa zvisingatomboiti. Saka adero akazoshaika. Ndobva tagara tikachengeta mwana. Ndini ndakaita zvese burial yese, ndini ndakaita yese nehama dzese dzakauya kuzomuchema, ndini ndakakwidza bhazi kuti vauya vazochema hama yavo. Okay. Zvapera izvozvo mwanangu mukomana ezvina akaroora mukadzi wechipiri. Okay. Mukadzi wechipiri uyu akangoita seiyeyu futi anga aripo akafa uyu. Zvamuine munyama. Haagoni kutenda. Mai vake, maparents ake vanopinda Pentecostal. Saka ndakazomuti zvawauya kwedu isusu will celebrate my birthdays. Zvika mama, this will be the first time kuti ndicelebrate birthday rangu. And ndakazvarwa musi 27 December. Ndakamuitira party. After the party kana kumboti thank you akaramba akanyarara. Pa Mother's Day iyo yatadarika iyo kuZimbabwe. Vabereki vake ndakavatengera chikafu chese cheMother's Day. Kana kumboti thank you. Ndobva ndazofona ndikabata foni ndikati unoziva kuti chii mwanangu. Waita semwana wangu musikana. Watoye mwana wangu. Asi hunhu hwako handihufariri. Unotadza kungoti maita henyu mama. Nyangwe pari padiki pandakupa. Word rokuti thank you hari kudestroy. Asi rinokuvaka. Ndikati kana wakakura mai vako vanofanirwa kukudza kuti kutenda kwakakosha mukati meupenyu hwomunhu. Ndizvozvo shuwa. Ndikati zvino ukaita dambudziko nemwana wangu uyu mukomana unouya kwandiri. Ndizvozvo. Hakuna kumwe kwaunoenda nekuti ndindoziva mwana wangu mukomana. Shuwa. Saka vakagara nemwana wangu. Mwana wangu mukomana ndoziva kuti anoimisikanzwa isingaiti. Okay. Paripo pamwe paakazombodya mari yerenti akativanzira kuti adya mari yerenti. Akungonousa mukadzi kuvabereki vake. Ndobva ndazofonera mai vachona ndikati kana muchigara nemwana wenyu asiri kumba kwake muri kurevei. Kana muchiti kumba kwake vari kugara kumba vane imba yavo here kana kuti munogara navo kana kuti zvakamira sei apa? Ndiri kuvalojera. Muri kuvalojera. Okay. Yes. Okay. Ndikati kana mwana wenyu ezvino aine 3 weeks achigara pamba. Murume ari kuti ari kupi? Zvikanzi ari kuti murume ari kubasa. Ndikati imi muchitenda kuti mwana wenyu agare pamba penyu asiri kumba kwake. Ichokwadi ichocho. Ndikati mwana wangu ndinomuziva. Nekuti achawinza vasikana vakasiyana mumba iro. Ndinomuziva. Zvikanzi
kuti kudero ndikati inini ndindakamubereka mwana mukomana. Saka kana ndichiti mwana wenyu ngadzokere kumba, ngadzokere kumba. Akadya mari yerenti, ndakumupa imwe mari yekuti anobhadhara renti vagare mumba zvakanaka. Ndobva ndamupa mari iya. Ndobva ndazofona ndichita video call. Iye mwana wangu mukomana aripo, mwana wangu musikana aripo, mukwasha wangu aripo, iye mwana wangu muroora aripo. Ndikavati munoziva kuti chii, ndoda kukuudzai my terms and conditions. Andichagara nemi kubva nhasi. Iwe muroora wauyu mwana wangu wechiti musikana. Handiti dambudziko rauchawana nemurume wako unouya kwandiri. Inini ndichakuyananisai nekuti ndindoziva mwana wangu mukomana. Ukaona dambudziko ukatadza kundibata, taurira tete wako. Tete wako anoziva pekundibata. Ndikati kubva nhasi hapana chandinoronga nemurume wako iwe usipo. Hapana chandinotaura nemurume wako iwe usipo. All the decisions tichaita takagara pasi semhuri. Kubva nhasi rent handikupi mumaoko enyu, ndichatuma Tete kuti vabhadhara renti yenyu kwamuri nguva yese. Iwe mwana wangu musikana une mumba mukadzi, ndiwe unoziva chaunoda mumba. Sorry Kola, pane vari kubvunza kuti mwana mukomana haashande here wamuri kubhadharira renti? Anga ari mupurisa akatiza mheno zvaakaita kuchiporesa kwake iko kakatiza hana karemborisa ino. Akangotiza nanhasi vari kumutsvaka. Ari muMharare imo nanhasi vari kumutsvaka. Hameno zvaakaita chikribidi chakaita anga ari mupurisa. Yowe. Hana karemborisa ino. Akangobuda basi. Ndobva zvapera zvakadiro. Wow. Saka ndobva ndamuti iwe mukadzi ndiwe unofanirwa kuzivawo zvaunoda mumba, kuti chikafu, kwete kunditumira mwana wangu mukomana kuti andifonere achinditi mama toda chakati toda chakati toda chakati. Ngazvigume nhasi. Respect me samai. Inini ndakakugamuchira somwana wangu. Saka that bond yakazotangira ipapo nemuroora wangu. Okay. Ndopakatanga bondi yake kuti asununguke kuti mama vandiudzawo kuti varipo for me. Okay. Ndofunga pamwe pese apa anga asingafungidziri kuti ndichamusapota. But pandakazoita that conference call vari vese vakagara vakadero, ndopaakazotanga kusununguka manje, kutanga kutaura kuti ndinotongwa nemurume anondiudza kuti havasi mai vako akatenga chakati ndimai vangu, haisi mari yamai vako imari yamai vangu. Wenyu mwana ndiye akuudza mukadzi ipapo, iye hapana chake chaari kukontribhuta. Iye hapana chaari kukontribhuta, asi ndiye akuudza mukadzi kuti mari iri kushandiswa munomba imari yamai vangu, saka iwe usataure muromo iwo. Saka ndobva ndakazomufonera ndikati ndoda kuti mugare mese pasi. Ndikati iwe mwana wangu mukomana, zvauri kuudza mukadzi wako kuti imari yamai vangu, iwe chii chawakambondipawo kana kobiri rekuti ndimwe kokora pamari yako yawanga uri mupurisa? Zvikanzi aiyo. Ndikati saka chiregedza kutongera mwana wevaridzi, nekuti ndiwe wakanomutora kuvabereki vake, ukagara naye, ukamuitisa mimba, ukagara naye kusvika abetserwa mwana wawo naiwe. Chandichatenga munomupa ndikamupa mari, imari yabva both kuna mai vako neni ndave mai vakewo. Saka kubva nhasi muromo iwowo handidi kuunzwa kuti mai vangu ndo vari kutenga, iyewo mwana wangu musikana. Saka that bond iyoyo akabva aramba nayo, zvokuti mwana wangu mukomana paakaita musikanzwa paripo paakamboita magirlfriend, akanditumira mamessages aitumirana nemagirlfriend ake awana mufoni. Mwera shoko uno akapenga. Ndakamuudza kubva kumusoro kusvika kuzasi mwana wangu mukomana. Ndikamuudza kuti you can pack your bags and go nhasi. Go kupi manje? Chero kwaunenge waenda, I don't care. Kana uchienda kwababa wako, enda kwababa wako. Ndotsara ndichichengeta mwana uyu. Kwete kumuitira uzenza wakadai mumba.
saka kubva ipapo mwana wangu akachinja nokuti akaona kuti inini nemukadzi wake tabatana. That's the bond inonakidza pana Vamwene Nemuroora. That's the bond yandikukumbira kuti vanhu madzimai ngatibatanei nevaroora vedu, nokuti zvinoitwa nevana vedu zvakakomba. Tikatadza kubatana nevaroora hapana chaunoziva chinoitwa nemwana wako. Mwana wevaridzi anenge achingoshushwa. Iwe uchifunga kuti mwana wevaridzi akagara zvakanaka. Ndizvozvo. Ngatirespektei varoora vedu mudzimba. Ngativapei umai hwavo hwavakauya kuzovaka mumusha medu. Even nyangwe akakupa idea iri sili, gamuchira uzomudza kuti kotadii kuti tadai apa pane kuti tidai zvamataura, kwete kuti haufunge mbotangwa wambunofunga pfungwa tako. Vazhinji vana Mwene ndo zvatinongoita izvozvo, kuti zvipi zvacho takavigirwa mumusha ndezvipi. Saka can we now safely say kuti muroora wenyu akukuconfrontai in situations where she thinks she needs help, akuuya kwamuri munotaurirana pa same level? Same level. Hamuna kukwidza mapendekete enyu saamwene? Never. Okay. Ndakazvidzidza kubva kuna mai vangu. Mai vangu inini hanzvadzi yangu first born imba medu anga akaroora mukadzi anga asingadi Vamwene. Mai vangu aitravhira kubva muGweru kuenda kuBhurwayo. Vachinosvika vaiswedzwa nenzara. Kana kuziva kuti murume akudzoka kubva kubasa, ndopoitira mai vangu kapu yetii nechingwa ovapa kuti murume awane vachimwa tii, oti mai vangu vari kuchengetwa. Ndozvemuroora wekwamai venyu? Yes. Okay. Mai vangu vasingagamuchiri mari yavanopiwa nemwana wavo mukomana pasina mukadzi. Okay. Vaimuudza kuti inanopa mukadzi wako auye andipe somwana wangu. Hanzvadzi yangu ini yaitaura kuti mama ndoziva kuti muroora wenyu haakudii. Vakati kana asingandidi ini handigamuchiri mari yako. Zvino mukadzi aifila sei murume wakachitaurira mai vake kuti ndinoziva kuti mukadzi wangu haakudei? Hapana munhu yanga achitove nemwoyo wakewo zvakewo wongoti I don't care. Munhu uya akanga ane attitude yake kungoti I don't care. Saka mai venyu vari Vamwene Nemuroora, pane pavakazombo mai vachiri vapenyu here? Mai vakashaya. Saka pane pavakazombowadzana here vana? Hapana. Chinondishamisa chachona ndechekuti pakafa mai vangu, the way she spoke, akataura achipembedza mai vangu kuti handasana bona Vamwene vakaita sevava. Afanaka. Iye anga asingavachengeti, iye anga asingavadi mumba make. Mai vangu vakafa vachitaura kuti vana vangu ndokumbira kuti muwadzane, musarasi hanzvadzi yenyu yekuBhurwayo nenyaya yemukadzi wake. Ndapota. Idai mwana wamai venyu sokumuda kwandandichiita ini somwana wangu. Nokuti mukamurasa achaenda kupi? Wow. Yeah, that is some story. But nai Vamwene ndirambobvunza Vamwene. Saka mwana currently muri kubhadharira rent, ndimuri kutenga chikafu. Mwana wekutanga wake wakaita nemukadzi uya weMubhawa, mwana ari kupi? Anochengetwa nani? Ari kuchengetwa naTete, mwana wangu musikana. naTete ndoko akakurira. Mwana akasiwa ane 3 months. Okay. Mwana wangu musikana ndiyakamuchengeta kusvika iko zvino is 8 years. Okay. Mwana wangu musikana ndiye ari kumuchengeta nemurume wake. Okay. Wow. That was some story, Cole. Thank you so much for sharing. Ndoda kungopawo vana mai kuti vana mai ngatirespektei varoora vedu mudzimba. Ndatenda pota zvangu.
ndizvozvo zvishuwa nokuti mwana wavaridziwo mwana wako ndizvozvo matricho auchaita mwana wavaridzi ndo matricho auchanoitwawo mwana wako unozonzwa sei nokuti zvanzi akazvara sekera mudende ndizvozvo akazvara sekera mudende ndizvozvo zveshuwa kola maita henyu masheya nyaya yenyu aiwa taona matiudza saidhi rekuva muroora muchizopa murume gupuro kashoma kunzwa kuti munhu akapa murume gupuro wedwe and back in 1985 for that matter and mukazotiudzawo saidhi rekuva amwene uye mukatiudza saidhi raamai venyu vari amwene maita henyu nekusheya nyaya yenyu wedwe ndinotenda handiselina nekundipa platform ndoti vamwe madzimai ngatidzidzei vedu kuda varoora vedu haiwa ndatenda kola aiwa muva nezuva rakanaka madhayari. Thank you kola bye. Thank you Auntie Selina. Thank you bye. Akomana zvakangoma zvinongosiyana izvi zvekuva amwene zvinongosiyana unonidha unge uri amwene vane authority so tiri kutodzidza kudzidza hakudi hakuperi vari kuti vanopa muroora wavo respect. I'm now opening the lines for anyone who wants to call. Last time as I said show yanga yakarerekera kuvaroora stereki saka mucomment section umu ndinoziva kuti muna ana amwene varimo imbouyei mutisheyewoka pabva pakuinda call. Kola tinokuchingamidzai pachirongwa makadii zvenyu? Tiripo kola, tiripo Antiselina makadii. Aiwa tiripo hedu. Mauya muri amwene here mune muroora wenyu ari kumboti netsei kana kuti muroora wenyu akanaka zvokuti? Ndiri kutaura ndiri kwese ndanakiswa nakola vanga vachitaura manje Antiselina. Ndokumbirisawo kana paine mumwe munhu ari kutaura makola timbomira kufona please. You can continue kola. Sorry, hold on, volume inenge iri low. Taurai tinzwe kuti yakwidzirika here. Sorry, kola. Mira indi kudropa indi kufonerei back handisi kukunzwai. I'll let me drop and call you back at Skunzwa. Okay, thank you. Regai tifonere back call anga achitaura. Ndinokumbirisa kuti kana paina someone ari pafoni musafone please. Ngatipanana ichance. Iri kurira. Hello? Hello, caller. Hello. Come on. Hello, imbomirai kufona. Ndakukunzwa iko zvino. Ndokumbirisawo vari kufona imbomirai kufona. Ndinokuchingamidzai back pachirongwa takukunzwa itaura henyu kola. Ndanga ndida kungoshare nemadiaries yangu Jenny ezemuroora. Pamberi amweni. Andisandava amweni asi semuroora navamweni naTete. I just want to share kuti yangu Jenny was survival of the fittest. Jenny yenyu yanga iri survival of the fittest semuroora. Yes, exactly, and fighting for the freedom of myself and my children. Oh. And ndakazowina. I fought for my freedom. I fought for the freedom of my children. Kana muchiti you fought for your freedom as muroora. Asi kwanga kuine hondo kwamamuri. Kwanga kuine hondo yakanga yakamira so. Murume wangu ndaimuda. Kunzwa. Ndaimuda nemwoyo wangu wese kusvika ndakaperera. Asi akange ari type iya yakanga isingade munhu anomutaurira kuti sisi vake vakanganisa kana kuti bvudzi vake vakanganisa kana kuti amai vake ingotaura chete kuti sei bambi vadaiso chiti asingatauri newe
anga asingarove asi zviito zvaingokurova wega. Asi chaindikwadza ndaimuda. Ndichimuda zvakadaro ndaisvika pakuchema ndiri saka ndandiri muroora uya akanga ndanga singakwanise kudzokera kumba kwedu kuvabereki vangu kunovataurira problem yangu. Ndanga ndisingakwanise kusheyana nasisi vangu kuvaudza kuti sisi kumurume kwakamira so kana ndanga ndisingakwanisi. Saka ndengova munhu uyaya apa mai vangu vaizobuda mukwasha wavanga ari mukwasha akanyarara zvezvokuti zvaindiremera kuti nditi mama nhasi mukwasha wenyaya zvazvodai kandi vana sisi ndaikunzwa kakunyara nekakutya. Saka vanhu vekuma kwedu vaimuremekedza. Ndikati ndoita sei? I had to fight for my freedom. Ndikati panobva pane kutama. Ndaiti paiona Tete last born. She was my best Tete, may her soul rest in peace. The last born out of vana Tete 4. Murume wangu aitongwa nabvudzi vake. Payday. Jainova aitora aenda rotora mina. Voenda vonofara. Ini ndaishanda. Ndikatambira Antiselina. Pei yangu ndo yaitanga kupera. Ndaende nyama kuti ndingaitanga kutambira. Iye aisenza kuRailways. Railways yaihora musi wa31. Vobva vaenda nabvudzi nanyanzvadzi. Dzese mari hapasisina. Tikambogara tikatumirwa Tete zvikanzi garai naTete. Amene vangu, she didn't like me. One reason was that wakaroora mwana mutauni hagoni kurima handicha anotidzidzisa. But the good thing ndakagona kuita pandakaroorwa Antiselina handina kunyeba, ndakataura chokwadi. Pandakaperekwa kumusha kwandakaroorwa Tete vangu nasisi vangu ndo vakandiperekedza. Saka ndinoita zveuroora zviya zvekuti munosvika pamusha mumuka kuseni muchitsvaira moitira vamwene chichi inini I was born and bred in the city. Saka zvese izvozvo ndandisingazvigoni. Ndakangozviita nguva iyoyo ndaperekwa nekuti mukaima kuseni muroora mosunga Zambia muroora ndonotsvaga huni moesa moto mobikira Tete vangu zveshe vakanditi ndozvaunofanira kusara uchiita pano. Ndikati Tete izvi tirongozviita pano muchipara pasi ndoda kutaura hangu chokwadi. And inini I was an open person. Ndanga singavanzi. Vakagara neni 7 days ndaperekwa. Right. Ndiye rakadzokera vatete vangu nasisi vangu manje ndasara ndandini ndega muroora anga. Ndoita sei? Tozvara vangu vakamuka kuseni vakanotsvaga huri vakauya vakandisira. Ini ndakabuda pachena pamberi pamwene vangu pamberi patezvara nanamaimusha ndikati ini handizvigoni. Ini zvokuita climb mountains looking for huni I can't. Handisati ndazvidya handizvigone ndoda kuzviita ndoda kuti ndidzidzise handizvigone nekuti handina kuzvisisa singaende kumusha akaisegara mutauni baba vangu vanga vasingakwanisa kuchenesa musha saka takava mabond and bread vana vemutauni asi ndichindowo murume wangu ndichindokuorwa ndida kudzidziswa saka idzini mgo dzangu naamwene vangu maive mabond location mabond location manje maiguru vangu vakati uyu chaiye uyu ndiye anomuka kuuyazo ndimusana 3 o'clock makuseni kwanzi mai mwana muchiri makavata takunoenda kumunda. Ndakangoti ini handisi kuenda kumunda. Saizvozvi ndichiudza murume wangu anga akaoma haachatonditaudza tondiudza kuti ini ndine pamuromo. Tete vaguuya nekunu kusaidhi ndo vaipakura ndo vaikuverengera nyama. Ini ndatenga huku ndaipiwa muto nemapungu. Tete wangu akakura sei? Tete vangu vakatoroorwa vachitonetsana nemurume vachibva nguva kwavo vachitonga. Tete wangu ari returned soldier. Yanga iri returned soldier yaida mapepa bag yaitoba ichionesa kurumukwa inorara zvawauya nazvo iwewe. Tete vachitonga amwene vangu vachitokuudza kuti Tete vanhu vaiti nekuti ndiye hwindi wangu vaiti vana Tete ndo vana hwindi wangu vanondichengeta kana musiku. Ndozvo ndo yave slogan yavamwene vangu. Saka takazotasiwa nestori yandakazomboita manje. Ipapo pandakazodzidza kuti zvimwe zvindofanira kudzidza kuzvitaurira ndega. Baba havasi kuda kuti vandiyanamise. Ini namai yangu kakanganisa. He was very quick to say, hey, hama dzako dzazodai dai. Ini ndikangoti bamira dai. Chachopedza tweets mwakarara uku. Musingachaudzani. Munhu yakaita sei. Asi one day ndoda kumbomusolva pamberi pababa vake namai vake. Saka ndaiti uyu muroora anotaurisa mwana wangu akanaka. Ndozvaita amweni vangu. Okay, tagara. Tete ndobva vauya. Tete vanga vamitiswa.
uko vativhakachira kutauni vamiswa udaro vakaoneka kuti vakuenda kumusha zvakanaka. Saka Tete ndobva vandipira dhirezi rangu muwardrobe. Muone manje pakazotanga jeni yekunzwisisana naamweni. Ndipira dhirezi rangu muwardrobe, tadzoka kubasa manheru tiri kufamba tiri kuteedzana nemurume. Musikana webasa ndobva ati kwandiri, munomboziva kuti chii? Pane chinhu chatorwa naTete venyu mubedroom but hatina kuona kuti chii. Toibva kufunga kuti chii. Saka that was an old maternity dress rangu ranga rakangogara aro muwardrobe ndichingorifarira ndichindazopfeka kana ndane nhumbi yechitsuku. But manje atakangana nezvaro. Saka musikana akataura zvemurume akateerera ndobva atsamwa ndobva apopota munotisisa ngwi mbabha zvakazoti zvikazoti. Ndinopaona last born Tete. Tete akanditi hama iguru Vamwene murume yanopenga ndinozviziva chete kudzisisa wangu wabadhirezi roro. Vataisiya nyaya yakadaro. Tagara takuenda kumusha manje Christmas time. Ndikati asi baba vada undijairira seretu. Ini ndakugara senhapa. At the same time, you feel a bad mood or on back when you was asleep. But in I want to be free, I want to be happy, I want to deal with this man. Tadzika bus kumusha, because mabasi vamunishairiza ucha pepa. Vanhu vanobuda akashitariswa kuti ndiye nauya 1k tisu tiri kutouya kuwana Tete vaya vakapfeka dhirezi rangu ravakaba muwardrobe. Ipapo tisina kumbogara pasi andiselina ndakabva ndataura pamberi pavamwene. Vana mai guru vakanga vachimhanyira vachitivhakachira vese vakanga vaipapo chibva Tete izvezvi titotaura henyu kuti dhirezi iroro makariwana kupi ndakakupai here. Izvezvi ndakapefoma pamberi pake zvara neamweni vakashaya murume akashaya zvekutaura. Ndikati inini ndavambotaura vega Tete nekuti dhirezi rakashaisa hatina kugarisana zvakanaka kutaura nenyaya yedhirezi irori. Tete mutaura kuti ndakakupai kana kuti makataura mega kana kuti makaba mubve matotaura izvezvi because mwana wamai venyu tanga tisingataudzani nenyaya yedhirezi rangu. Ndinoti zvibude pachena kuti vabvume kuti vakaba kana kuti ndakavapa pamberi paamai nababa nevese vapanana. Vamweni vangongoshamwe nokupinda ndinongoti iwe nyarara notaurisa ndati aiwa ndiri kunyarara nhasi handitonyarari ndakabva ndatoti nhasi handitonyarari handitonyarari. Amweni vangongoti vamandobva vanotaurisa chichingati aiwa ndozvandiri. Kubva ipapo ndakabva ndangozvidzidzisa kuti vamweni vakangokonana neni murume wangu azosara yaonzwa yava sitori. Naye amandlove. Saka ipapo makatenge makutotaurisawo kazvishu. Ndakanda kutotaurisawo nekuti ndakanda ndakuona kuti pana pandisisina mufaro. Ndakanga ndisina mufaro. Ndikasvika pamusha ndisina mufaro. Tete vanonditonga, amweni vanonditonga zvese nemurume aiwa ndakudawo mufaro wangu wokuti ndifare. Nekuti ndikasvika negrosari Tete ndo vanobika, ndo vanopakura, ndo vanoviga, amweni vanotora vachivapaya vakoni sechinhu. Kana vakuita nyaya dzekumba kwavo unotozonzwa wakutozopirwa kunzi kwanzi zvainzi zvakati. Iwewe kuti murume azive kuti iwewe uri mukadzi unoudziwa kuti nhasi pane nyaya dzakati papasina zvakadaro. Saka pakashayika baba mukuru vakabva vapedzerana ikokoko. Ifi ndakatonyara baba vangu. Baba vangu, God bless my father. Because vakabva zvabvumirana kuti isusu takutora vana vababa mukuru tonogara navo kutauni. Kana muchiti makanyara baba venyu maida kuita noise here ipapo? Ndakatoita kuti vana vavo ngavasare nekuti mamina vakakwanisa kuti inini ndichangodhiskasa nemukadzi wangu. Vachitaura kuti okay, zviro zvomukoma vafa, vana voitwa sei, zvotorwa newe. Saka uyu wangu akabva pasi sechichiri kukicheni. Handiri kuona vari vachikukicheni. Inini wangu murume akabva pasi sakuti aiwa ava two tiri kuvatora. Muninina mukadzi wake ndinaye kukicheni akakwanisa kuti aiwa ndichambonotaura nemudzimai wangu tozodzoka tokupindurai. Handiri kuona nekuti vana vava vari vatatu vasara. Saka inini manje ndakuona naTete yakuya achiti peshu. Mai guru vatonzi vanonga vasarekedza muri kuenda navo. Saka ndikubva ndavhura muromo tachakagara nehama dzangu paina baba vangu. Chimwe machikudii Tete tikazizvo zvanzi nabhudhi vana vachomu ndini makutoenda navo makutonogara navo kutaundi vangasari kuno. Ndichibva ndati hapana kwavanoenda baba vavo vazvinzwanani. Baba vangu vakanditi mwanangu kana wakatarisa vana vemukoma murume wako vashaika nemwana wako hapana bvi hapana mupimbira. Ndakashoka ndakatora kuna baba vangu. Ndi baba venyu vakutokudzora iyapa. Ndi baba vangu nakundizvara nakundibereka
Anomaona ndo vakandipa mashoko iwayo nokuti ndakadavira ndikati hapana kwavanoenda vana ivavo nekuti ndanga ndatoudzwa kuti bamini vachotiwo vachambonotaura newavo mukadzi asi rini wangu murume haana kana kumbondipa that chance. Munoona asi baba vangu vakanditi hapana bvi hapana mupimbira. Ndakabva ndanyara mashoko ababa vangu asi ndotenda Mwari nokuti vana vacho vakagona kuchengeteka nanhasi vanongonditi mai. That's good. Saka ndagara kudaro mukufamba kuda Tete vakachimbofonerana nehanzvadzi dzavo madecisions hanzvadzi vachitave ndakazosvika pakuti aiwa handishandi kuti zvindirwadze kana vakangota madecision avo ngavaitavo ega inini ndichingoitoo asi zvangu ndaingomutaura ndasingavige ndasingavanze aiwa nekuti ndakati ndikavanza mangwana inodzoka kwandiri handiti ndikasafara namai ndovaudza amwene vangu ipapo ndikati amwene musanditore semuroora pano pamba nditore semwana wenyu musikana. Ndaiti ndikasvika kumusha ndobva ngoti ndobva ndati mama nhasi tauya tiudze zviri kubikana chichi chandibhowa ndaingotaura ipapo pana vamwene pana tezvara kana iyo tangondibhowa tezvara vangu vaingoti muroora wangu number 1 kuzoti rimwe gore vamwene vangu ndo vakazoti teve pamuchato zvikanzi mwana uyu ndinomiyamura. Unozva kuti ndaiona sekuti mwana uyu akaipa asi munhu akaipa mwana wangu. Ndiani ndatezvara vakutaura kudaro? Ndamwene atezvara was number 1 atezvara vaigara vari kusaidi kwangu vaigara chingoti ndinomuda muroora wangu nokuti muroora wangu hanyanyi munhu muroora wangu makuwa haadi mari makuwa muroora wangu ndozvandaivadira mwene vangu. Aiwa mwene wangu wangoti number 1 ipapo atezvara wangu number 1 asi amweni asi atezvara vanenge vaioneka kusungikana pane mukadzi wavo saka vakanga vaona munhu aivagona kuuya kwamakaita atezvara vakanga vakuona kuti inini ndimunovagona. Ndaingotaura chokwadi zvikangondibhowa ipapo pazere vanhu handisina mangwana kana makuwa kana ndikanzwa chinhu ipapo kana kuti ndati remember ndakambosvika kumusha mai vepamaraini vakaiva kandisina muyene vade ndakabva ndinongobvunza ipapo pane vanhu pane murume wangu pana tezvara ndandisina kana mangwana muchibvunza makuwa kumusha kwavanhu kwamasvika. Chaizvo ndaitobvunza inini ndaitobvunza ipapo kuti ko zvandiri kunzwa zvimama zvakanaka here kuti munofamba inini muchinotaura zvakuti munondisiya inini handisi mhuka ndiri mwana wenyu pana ndo problem yandinayo mama. Ndaingodaro zvangu vobatikana asi voyabota asi voseka kuti asinotaura chokwadi anenge amangwana sini ndatotaura ndatopedza ende kana ndataura nyaya ndidze kurodzi zvatopera tatota move on. Amwene venyu vachiri wapenyu zvatopera vamwe vangu ndiri kukuudza kuti zvino ndiri kuchando ndakati ndoya kuchando kuno havana kuzviziva ndina kuda ndataura nezvazvo ndiri muroora number 1 ende ndiri kuvachengeta zvese nemurume nevana. Asi makasumuka muchibva kumusha muchiuya kuchando vasingazvizivi vakatozonzwa history yekunzi akaenda. Zvakaita ndezvokuti mabviro ndakazoita imari dzakanga dzakunetsa asi zvangu ndakandiine ncheshi nekuti ndichanosvika kumusha ndonyatsovazivisa handiti murikuona. Manje murume wangu akanga achirwadziwa kuti ngadewaudza vana Tete ndikati aiwa vana Tete ndevadii vana Tete handina basa navo handivazive inini handina kana uchida kuvaudza kana kuti ichiripo ndichokuti baba muri kutosara asi handina kukurambai kana mapepa anaka ndichakutorai nevana. Saka makazombo baba vasarazve ndakavaza ngati iranda kukutizai asi ndingofaitira kungoti zvinhu zvavo makakunyika yeZimbabwe asi ndaona mukana handiti mukana uri panapa handina kukurambai asi ndichibva kuZimbabwe vamwene vakanga vakungotiwo vava munhu ari nani pakuwirirana handiti asi ndazova kuno ndikati bati baba vandaivada asi baba vandongovada nazvino handiti vana bamini pane 1 akazondooneka ndobva akuti kwandiri sorry maiguru nekuti takakukanganisai maitichengeta asi ndinofarira karekta yenyu ndikati zvinakana nebasa kufarira karekta hakuzi kuziva kuti makanga makuenda kuchando kuti mupote muchitendeuka muchimunhingirikira here. Ndakuenda kuchando zvino hama zvadzikange dzakutaura dzakange dzakuti uyo anotaurisa muroora toenda asiya mwana wamwene animaona. Manje mai vangu ndakuzoya kuno ndobva vanditi mwanangu iwe murume wako wakutendera kuti uende kuchando
handiti ende mabva muno muchiwirirana urambe uchishengeta mwene wako sezvaunga uchiita. Okay, ndamai venyu vari kudaro ava? Ndamai vangu vachindidaro. Saka ndobva ndati mama handina kumuramba zvese zvenhamo dzangu idzi zvefreedom yangu chaingonetsana tega havana kuzviziva. Ndikati I want to do the best. Asi vana Tete mateto ndandakabasa nawo kana kuvafonera kana kuvaudzira asi vakanga vatobata to.com makuhwa kuti Muroora akuenda kuchando. Okay, saka iko zvino masvika kuchando kuya ndasvika kuno best Tete vangu Latibona ndakagara naye ari best mupanana Tete 4 vakuru vese 3 ava chakanga chakamakana fongo the last born achibva arwara ndobva ndatumira mari kune murume wangu ndikati avanga vakuendeswa kumusha ndikati teverai Tete kumusha munoona kuti vari kurwara sei. Ndobva ndafona vari kumusha zvikanzi Tete varwara. Ini chibva ndati ko vana vari kupi saka vanga vaine vana 2 zvikanzi vana vari kuno kumusha zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndakakwanisa hangu kutaura naTete vasati vashaya ndikati Tete zviri kudini zvikanzi ndarwara kutofa. Ndobva ndati aiwa musaneteke mwana mukomana mukuru ndiri kumutora achazonogara newangu mukomana kumba. Ndobva vatenda. Okay. Hapana tora mazuva maviri Tete vangu vachibva vashaya. Sorry. Kudaro ndobva ndati dzokai nemwana kutauni mutsvagire nzvimbo. Ndobva vaya manje vaindituka Tete vaya manje vanzi vakakutetana vakabva vazonyora composition yekuti ndinokumbira Muroora mutiregerere kwaive kutadza kwaive kusaziva. Nepamusaka pekuti ndakaita mwoyo wekuregerera ndosaka Mwari akazondikomborera kuti ndiuye kuchando nekuti ndofunga ndingadei ndakatorambana nehanzvadzi yenyu. Pamashoko ndakavapa ndikataura ndikachene vamwene vangu vakataura nene vakati mwanangu ndinokutenda nekuti ndini ndakatoviga vaTete vavo. Mwana wavo iko zvino kutaura kwandiri kuti anotopfeka label ajere vamwene vangu is my best friend. Mwana wava kola mune matauriro amuri kuita about mwana waamwene which is murume wenyu asi achiri kumusha ari kumusha nevana murume wenyu ari kumusha nevana imi muri kuno. Inini ndiri kuchando Okay, saka how often do you go home to see vana nemurume? Handisati ndatombodzokera kumba ndakutokwanisa handina kuya kudhara sereke ndakaya kuno ku2017. Makauya 2017? Saka mapepa asachaita. Alright, okay, I understand, I get you. Mapepa asachaita asi every day mwana wangu vanondisira message yekuti wakadii mwanangu. Chese chidiki chaitika kumusha ndinotanga kutofonera amwene vangu. Vanotofanirwa kukubatisisa ika muri kuchando otherwise mari havaiwane huku vakada kuita zvefun. Asi papa handikanganise. Ndinoti I fought for my freedom and the freedom for my children. Because ndakabva ndatova nepeace navo tava mabest friends. Vana Tete vanoisa mameseji, vana Bamini vanoisa mameseji, asi ndakarwa hondo yangu ndega nekuti wangu Mulungu anga ine mwoyo wakaoma kuhama dzake. Anga ine mwoyo wakaoma. Okay, I'm glad that you fought for your freedom, and the freedom indeed came. And everyone, ana baba mdiki, ana baba mkuru, vakunyatsokunzwisisai vachitokutsvagai kuti makadini izvo tinozvikudza, especially vanomutsvaga mazuva ese. Vanokutsvaga mazuva ese? Koma unomuka paWhatsApp ona wakutouzwa zvandikanga ndisingamboite. Inini freedom yangu kurwa kwandakaita hondo yangu ndaingoti tikapopotedzana ipapo kana tikataura nyaya ipapo yatopera ndichatotauri futi nezvayo. Chero ukazodzoka nayo futi nerimwe zuva ndoenda kunoti koni muri kutaura izvo zvakadai ndiye mberi neupenyu. Ndizvozvo zveshuwa. Ndakasindadzokeri kuva asi chero baba mukuru vangu vakamboita enemy yangu asi vakazofa takuwirirana nekuti ndaingopedzerana navo ipapo
Vakati, vaitotipa kuti akarora mahure vemutaundi zvikazodini. Ndakazosvikopa kupindura ngati nyara baba mukuru. Ngati nyarawo. Ndizvozvo. Inini zvakabva zvatondipa freedom yangu zvokuti vakapedzera kungonditi uyu muroora ndiye muroora ari right. Notaura chokwadi anongotsiura ipapo anotaura sezvazviri. Saka zvakandipa kuti ndipedzesere ndagara zvakanaka. 26 years ndine baba vavo. Ndikavati zvino anenge andikanganisira ndongodzinga naye. Ivo vaizonzwa nemakuhwa kuti zvino mudzimai wenyu pakazoita nyaya yakadai. Ivo nekuti vavesa doo zvokutaura. Ngoti mhene zvapedzera naiko. Asi naikola ndichinowind off ndimbotora mamakola asi naikola zvamakuchando kuna haizi mari inenge iri kutonga here. Iko zvino handingati imari iri kutonga. Ndofunga chiri kutonga parudo. Alright. Ndikutaurini. Nekuti ndakaya kuno kundine pfungwa dzekuti ndoda kudzidzisa vana vangu. That was my aim because kwavo vava vasina kudzidza still vanhu vari kumashure. I think it was just because of my character. Okay. Ndakasina kuti zvapo kuti mari. Asi unongoona kuti vakuda kukusvededza kane kuti vanonzwa kuti chando mari. Kuchando kuchandoku mari futi isusu tine mari kuchandoku tinomboita kuti tichitonga futi dzimwe nguva. Unenge uchiitira vana handisi hatipo. Unenge uchiitira vana nerelationship. Hatina kurambana. Nekuti kune hama dzinotaura munoziva isusu tataya kuchando tasiya varume kudzimba kumashure uko nyaya dzinobuda. Zvino tinofambira zvinhu zvakasiyana. Vamwe vanotsvaka murume, vamwe vakati hadzoki, ini ndaitonza uyo anotaurisa, anodzoka akandoramba murume senge sakarohwa kumasvingo. Ndozvavaitotiita. Handiti maona. Yacho aiwa, ndoda kukuratidza kuti handina kumuramba nekuti tine muchato, hatina kurambana. Zvinodikana kumba ndinoita. Kwavamwe vangu ndinoita. Pakashaya mai vangu ndakatadza kuenda kumba nenyaya yemapepa. Sorry. Asi vose vakasumuka vakaenda kumusha vakanondimiririra tikatonzwa kuti vakwasha vanga varipo vakamina hama dzake nevamwene vangu vakanga vasingandifariri vakaenda vese vakakwanisa kutaura on my behalf pamari. Vamwene vangu vakatoisa mashoko kuti muroora wangu ndinokutenda nekushinga kwakanga aripo kwakaita chiri kuno nekuti ari mumangade akasiya. Zveshe ngade ndakasiya atisina nda kukuta ichokwadi. Aiwa zvokwadi ndinokutendai nekushare story yenyu. Sometimes you need to fight your own battles. I fought for my freedom and I fought for the freedom of my children. Your children. Even if I'm fighting for my freedom and for the freedom of my children. Full stop. I'm just fighting for myself and the freedom of my children. Yeah, thank you. Thank you so much for sharing, Kola. Sometimes we really need to fight my battles. Elitega. Ukasafight my battles zimungua win. I sincerely hope for the best for you, and I hope and pray that mapepa yenyu achakurumidza kuita kuti mutoro murume nemhuri yenyu. Thank you so much, Kola, for sharing. Thank you so much, Auntie Selina. Thank you. Tete, thank you for gracing this platform. Okay. Thank you. Wow. Vamwe hanzi fighting for your freedom. Rega nditore kola uya wanga uri kuramba uchikola. Honestly, sometimes you need to fight your own battles, because if you don't fight your own battles, no one will fight them for you. But hold on, Kola, hold on. But in fighting your own battles, fighter ne dignity. Uye fighter ma battles ako zviri tactful uye uchiusa wisdom. Ndiyo fight yandino encourage inini. Kola tinokuchingamidzai pachirongo maswera sei. Kola. Hello. Muri kundinzwa? Kola muri kundinzwa here?
muri kutinzwa aiwa hamusi kutaura naSisi Melly. Sisi Melly tambovazorodza kuti miri imbonyatsoumbana. Muri kutaura naAnti Selina nhasi, ndo host wenyu pachirongwa. Amwene Tete Nemuroora tinokuchingamidzai. Yenyu nyaya yakamirawo sei? Muri amwene here? Caller, network yenyu inenge iri very bad. Let me cut you off and then try and call you back. I'll cut you off. Network yenyu haina kunyatsomira zvakanaka. Rega ichiva try futi caller. Rega ichiva try futi. Hold on, caller. Those that are trying to call, wanting to contribute, be rest assured I'll try and get back to you. Caller madzoka futi tinokuchingamidzai yet again. Caller. Tiri kudzana kukunzwai kwacho caller. Taura itinzwe. Muri Muroora. Okay. Muri kunzwa caller here vanhu? Can you hear the caller? Guys, can you hear the caller? Endererai mberi tinzwa. Hamuna kuroorwa? Caller vanhu havasi kukunzwai? Ati kana neni handisi kutokunzwai? And I'll get back to that caller. Let me take another caller. Hello? Tinokuchingamidzai pachirongwa, makadii zvenyu? Ndiripa umali yenyu Aunt Selina. Tiripo tinofara, meno kwamuri ikoko. Ndiri kukunzwai? Hello? Hello, ndiri kukunzwai, enderera henyu mberi. Yeah, ini ndiri kufona ndiri mwana. Muri mwana? Mwana waamwene? Aiwa, ndiri kungotaura hangu experience yandakaona hangu kunana mbuya. Wokwenyuko? Mati? Kusaidi kwenyuko experience yamakaona? Yeah, hii experience yandakatongoona hangu ndichitongokura. Okay, taura henyu caller. Yeah, inini ndingati ndakambogara nambuya nditi. Caller, makapfeka ma-earphones here? Yeah, reka ndimabvise. Ndibvisirewo ma-earphones. Yeah, makunizwa? Yeah, much better now. Yeah, ini ndambogara nambuya nditi. And ambuya vanga vaine vana 4 vakomana. Ambuya ava ndiambuya amai vababa here kana kuti mai vamai? Ndimai vababa. Okay. Yeah. Saka nyaya iripo ndeyekuti ambuya vangori nemwana 1 chete angakaroora. Aivaine mukadzi wokuti angakashingirira kugara pamusha. Okay. But zvandakaona nekudzidza pamusha ipapo ndezvekuti hakuna such a relationship yekuti amwene vangagamuchire mwanasikana vachiti mwana wavo. It's very rare. It's very rare. Okay. Yes, because what I once experienced amwene vangu vachiudza muenzi wese asvika ambuya vangu aiti havasi kurara nekuti Muroora ari kuvaroya. Ambuya venyu ndo vaidaro kuti havasi kurara Muroora ari kuroya? Yes, havaisatombodakana. Vaisambodakana kuti mwana wavo pave nemwana anoroora anova nomukadzi anogara ipapo. Okay. Hello?
ndiri kukunzwa. Yeah. Yes. Saka nyaya iripo ndeyekuti mwana wavo first born bamukuru vangu inini. Vangu aine vana 16. Asi Muroora akagara pamusha aiva aine vana 3. Vamwe vese 13 they had different mothers vakambouya pamusha vakagara vakaenda. 13 out of the 16, 13 had different fathers. Yeah, different mothers. Different mothers. Yes, saka vaimboita zvokutizira vombouya vona kuti hakugarike vamwe vaitozosara vakutobereka vana vatodzokera kumusha kwavo. Nemhaka yaambuya vako. Ambuya aiva ari munhu asingaite, aitaurisa. Indi pakuchairwa zvekuti pakutaurisa ipapo vaive nebig influence kuvana vavo vakomana, and vanasikana vana tete vangu ini ndo vaitonga musha. Okay. And vana tete ivavo ndingati one wavo yaive return soldier nditi. Akadzingirwa vakaita mumwe mwana asiri wemurume out of the wedlock. Apa vangu akachata vangu aine white wedding. Vavaita nhumbu murume aenda kunoshandira kune imwe town. Ndokudzoka kwavakaita. Asi kudzoka kwavakaita ikoko vakadzoka vakaita gamba repamusha chairo. Returned soldier munoiziva kutonga kwainoita. Yes, inini I have an experience in that. I really have a very good experience in that. Saka papazoita mwana wavo futi wechitumbu. Mkomana ndo baba wangu. Anditi. Baba wangu ane vana 7. Kola, sorry, mune radio here kuseri kwenyu. Ayo, vanhu vari mune imwe room. Okay, zvanane. Inenge iri kuita feedback ndikange ndichitaura inini ndiri kuzvinzwa kwenyu ikoko. Let me quickly go to another room then. Thank you. Please hold on. Thank you. Zvakangoma, uyu muzukuru ari kutaura nyaya yambuya vake yaaiona yaitika pamusha kuti amwene hanzi vainetsa zvokuti. Hello, taura henyu tinzwe. Yeah, saka pova vazoita baba wangu inini manje. Inini mai vangu semanzwira andinoita because ndanganisa ndazvarwa. Okay. Vakangouya vakazosara voita inini vatodzokera kwavo kumba vatadza kugara pamusha ipapo. Iwo wakazonozvarirwa amai vako avo. But nyaya iripo yanga isiri yamwene manje, yanga iri yavatete. Saka vatete ava vangu vaine problem, vangu vaine influence kuna amai vanova ambuya vangu vobva vaita influence kuhanzvadzi dzavo. Okay. Tete vangu ini ndo vaitoziva kuti munda ucharimwe here, tikurima wese kana kuti mumwe tichaita sei. That's how she had influence mufamily mavo. And then pakwazoita futi mwanakomana wavo wechi3. Iye akaenda kuchando. Okay. But handizivo kuti ngati kwava kuri kubata here kwava kuripo because anenge achiita ruda kunyatsoroora ogara nemukadzi handiti. Something would happen. Uye akaenda kuchando yaiva iri ngochane. Okay. Ndo kupona kwandingati kwakaita kusava kuti vasatongwa mumusha. And then kobva kwazoita futi mumwe akamboroora futi. Asi madzingirwo akaitwa iyeye ndanga ndati kurei ipapo because madzingirwo akaitwa mainini ndekuti bamnini vakashayika. Saka bamnini vashayika zvikanzi nambuya vana baba nana bamukuru pavauya kumusha zvikanzi no. Munhu aiva akakuroora akatoenda. Saka iwe uri kusiya mombe dzake, uri kusiya mbudzi, uri kusiya zvese. Iwewo nevana vako unofanira kubuda moenda. And usadzoke pano because akakuroora wacho haasisipo. Akasiyiswa zvese. Tichengete vana. Zvese akasiyiswa, and ndikakudza kuti the day she was supposed to leave the following day. Kusiku wachona tataurana zvikanzi no uri kuona kuti ndine vana 3. Inini handizokwanisi kuti ndosvika ndovatengera hembe nechii nechiko because anganzi asiye zvese. Saka usiku
takatakura machira, tikatakura hembe, ndikanomusiya kubhazi, and bhazi it was about 14 kilometers from pamusha pataigara. That's how she managed to leave the house aine zvimwe zvinhu. But adzoka futi usiku, and then makuseni ndo mabudiro akazoita. Akabuda akatakura handbag. Vana vechikoro vangu vangotakura masechel vachifunga kuti machira nehembe vasiya. Izvo tanga tatosiya usiku, ndo madzura vakaita ikoko. And ndikada kuudza kuti even vazukuru sesu isu tiripo vazukuru vachona, but hapana zviri kutomboitika iko zvino, because Tete ndo vanotonga musha. Ambuya vakazoshayika zvavo, but ambuya vakashayika vasina kana muroora, vaichengetwa naTete. Because of kutunga kwavaita, hakuna kana muroora akamboya kuzovapepa, and masviro avakaita zvakarwadza nekuti vakanga vasisafambe. Ndofunga vakagara about 6 or 7 years vasingakwanise kusimuka, kwanise kuita sei. Mwana wavo musikana vanove Tete ndo vakanga vakuchengeta, and Tete vanga vakutopopoterawo hanzvadzi dzavo kuti koimimi sei musiri kuroora kuti mubatsire apa. Hapana hanzvadzi yaitomboda kana kutombozvinzwa aitoti isu hatizvikwanise. Zvamaitita tiri vana vadiki muchitifurira kuti tibate vakadzi zvakaipa, zvakukudzokerai nhasi, chengeta mai vako. That's how bad it is right now. And ndiziye imwe hangu yandingatozongoda hangu ngotaura ndeyekuti musha medu futi maamine kubata-bata mukusingaite, and zvaitozivikanwa kuti mbuya vangu havatomboite zvachose. Hakuna munhu aisatya mbuya vangu kumaraini kwavaigara. Vaitozivikanwa singatomboite and tingati nhaikola, tingati pamwe varoora vakange vasingagare vairamba kurikurutwa mukuita kubata-bata uku. Can we safely say that? Inini I can also say yes. And kumwe kubata-bata kwachona kurimo mumusha ndekwekuti vanakomana vemumusha vanoda vamwe varume. Nhaikola, kola. Kotikadai nyaya yenyu iyi ndiri kuona inoda live yayo yega. Kotikadai ndiri kunota down number dzenyu. Inozokwanisika kuti muite live, ndinogona kuihenda over kuna Sis Melly. Muita live yenyu yaka, because penyu panenge pane nyaya apa. Panenge pane story. Yoitwa live yakangomirira ipapo. Patorine story hombe imwe yekuti I once spoke to Sis Melly some years, I cannot say some years back, like last year pandakatanga kuziva nezvaSis Melly ndichiona malive palockdown. Saka ndamboda kuti vandibetsere somewhere, but ndakazodzoka ndochikambichana ndokunyarara kwandakaita. At the moment, we speak here and there, but inogona kuita live asi handizonyatsoti dyo kuti ndinobva kupi no kana nezita renyu hatitorinde kuziva. Saka I think inoda iri live yakamirira yega, but zvamashare kuti ambuya venyu zvamaiona vachiita tatopikawo something ipapo. Yeah, but in round zvandingade kutaura ndezvokuti zvandingangosiye just a few seconds ndezvokuti okay, go on. Vana amwene zvinhu zvinoitwa nana amwene nana Tete, it's another generational case yekuti isusu vanakomana tinenge tichizviona, tingave vazukuru, tingave we see how you treat our mothers. Yes. And we see how you abuse our mothers in the name of marriage, forgetting kuti imiwo anamwene muri varoora. And as vana we can see this. That is why sometimes vamwe vana tinozoita vana mama's boy nekuti we become so close to our mothers because we try to be a healing kupain yavanowana kubva kuna namwene. And mune muchida kuprotect ana mai venyu. Exactly. Tinozodzoka tonzi mama's boy chichi zvokuti even patinozokura kuti tibvise that attachment panana amai. Zvinononetsa zvokuti even patinozoroora mukadzi anenge kuti kwe unogara uri kwamai vako sei, because they don't understand the pain we saw our mother go through. Asi makaroora henyu here izvo zvikola?
Ndisati ndimwe yayo yatofanira kugadzirisa. Okay. Ndinozokudza ekuseri nyaya chona. All right. Nota down number yenyu. But thank you so much for being brave in coming to share story yamaiona ambuya venyu chaivo vachiita kuvaroora. Thank you so much. Yeah. You're welcome, Auntie Selina. Ndozokubata ekuseri and then tozonyatsotaura ndokudza kuti aufa. Okay, what I will do is number in the phone in Tete. What I will do is write store your contact mu official phone yangu, and then I'll beep you to say it's Auntie Selina, and then you can call me on that number, Auntie. Okay, all right. No problem. All right, nditumire number, official number, nyupa number yoye, and then ndozokubata ekuseri. Okay, I'll do that as soon as I get off the live. Take care, good night, and thank you so much for sharing. We'll talk, Ukuseri. All right, thanks so much, Anselina. Good night. Take care, good night to you too. Thank you. Oh. Wow, mwana mkomana uyu arikuuya achishare story yake. Anditi, yaiona ambuya vake vachiita. Caller variku decline. Let me try another caller. Wow, dzimwe nyaya dzinongosiririsa so. Hello caller, tinokuchingamidzai pachirongwa. Sis Melly's Diaries. Magadi yenyu atiserino. Tiripo muri Vamwene. Ndiri Nemuroora. Ana amweneka. Ndakususpecta something nekuramba kuuya pano. Ana amweneka. Zvokwadi ndakususpecta something. Kana nemiwo ari mucomment section hamusi kususpecta. Yenyu yakamira seiko? Ndimi mainetsa here maitaurisa? Ndandisingataurisa Antiserina, regai ndingoti gaga. Ndichingosvetuka kuti mungonhonga bhokozi yangu yakatoribesa, ndakazodzimara kutosiya imba yacho, ndaona kuti zvanetsa. Kusira amwene? Ine ndaka right now ndo vanotogara nevana nemurume wacho. Okay, ande inayo chona. Ine ndakaroorwa ndiri mudiki, Antiserina, ndofunga ndine about 17 years. So amwene wangu maroorerwa ndakaitwa inini, ndaigara nekazini yangu, and then pandanonoka mukomana wangu ndobva ndaenda kumba kwemukomana wangu tingoti ndonobika, ndobva ndanonoka kudzoka. Then kazini yangu avati Tete dzokerei kwamanga muri, ndo mawanikirwo andakaita. Then amwene wangu vachinzwa kuti ndo zvaitika, vachibva vapopota zvokuti ndisati ndaenda ikoko kwavaigara, but vakapopota pafoni zviya zvokuti ndandiri mwana mudiki. And then akangoti mai vangu vanopopota, asi ini ndinoita se ndinokuda, but nemaitikira zvaita hapana mubereki anofara, even vako mai haidauti kuti vanofara nezvaitika. Takazvinzwisisa, Tete vakauya vakazonditora, ndakaenda ati zvarangu vangu vachiri vapenyu. And then ndasvika, ati zvarangu vakanditambira tiri kumashops, like vanoziva kumaubra, ati amwene vangu vaigara kumazowe. So waidzikira kumaubra, then vandasangana naati zvara wangu vakatosvedza mafriends avo kuti mwana wangu aroora, ati zvara wangu vaitofara, vakafa zvavo, but anga ari munhu ari right. And then ndatambirwa zvakanaka, ndakwira motikari takuenda kumaubra. Atete vatotenga Zambia watiwadi zvese zvokuti Nemuroora avharwe. Andiserina ndavharwa zviya zvokuti Nemuroora ari kutambirwa kwavanhu. Amwene wangu vakauya direct, ndiri mujira, ndofungawo zvokungotojira. Ine ndakasvika zvokunze kusati kwasviba, zvokuti unenge uchiona vanhu vari kunhingiririkana panze, even wakavharwa. Then amwene wangu akasvobvisa nhingirikini chijira chiya chachandakavharwa, vakati kana aida kuti aroorwe kana kuti aita sei, handina Nemuroora inini panapa, pandabviswa chijira chacho.
unonyara ndikatora picture yacho nanhasi ndikazvifunga ndinombonyatsosvika kuti zvaameno pamwe zvazvisiri zvangu ameno. Okay. Then ndakasumuka paya ndikatanga kufamba ndikaenda mumba vakapopota vakadii. Hapana kuti kana kuti uchati unenge wako hapana ndiri mwana mudiki hapana kana hama yangu ndaizotorwa naTete. Then ndagara mangwana makuseni amweni vaingoti kana ukaisa mvura vanenge vachingobhidhaira vachingodii ati zvara wangu ndo madhezi akabuda somwe kuti madhau. And then madhau uchandiroora chete udaro vaigara vachinzi uri madhau iwe pamba panapa ungati mwana aroora munhu anoda iwe wotaura kuti hazviite urani. So amweni wangu vaiti tinounganidza mari anototi aende kumba kwavo asi andadya mari yemwana wangu this and that. Ndakaramba ndaingonyarara ndakavatasana ndi mwana mudiki ndaishowa amweni wangu kuratidza kuti ndiri munhu akabva kuvanhu handina kana zuva randakambovadaira kana kuti ndakavaita sei. But amweni wangu vaindiinsauta zvazvo kuti kana vanhu varipo kana vanhu vakauya kuzotauya kuzoona muroora vaibva vati haiwa kapiko kaka muroora upi akaita zvokunzi anonoka kuya kumba mwana wangu ndichamutsvagira mukadzi chaiye chaiye. Kusvika ndisvike vana 4 handisena amweni wangu havana kumbobvira vandiaccepta zvokuti ndiri muroora wavo. Kana ndikasvika pane vamwe varoora vese vaisikoungana vanogara mudhuze mavo kana kuti pakaitwa function maitongoziva kuti avo handingazotaura hangu nezita pamwe mwana wangoziva kuti ndiano maitongoziva kuti avo ndamaitanatswa vari kokoko ndozoita vapi kana pari pamuchato uyo mukadzi wanhingi uya iyani pamwe anenge asitoripo. So nguva zhinji ndaingofila kuti kana kuri kuenda kwaamweni wangu is better kuti ndiende pasina vamwe vanhu because kana pakazara vanhu amweni wangu vaitoita vanoonererwa zvazvo zvokuti ndobva ndashiya zvoti ndakamboita seko ndakavatadzireko amai ava chii mwana wavo ndiye akati anondida fuchi mwana wavo dzimwe dzenguva aimboita kuti anomboinda kusaidi kwangu nenyaya yekuti mai vake vane power sterek akadhonzwa akaiswa pasaidi anopedzisira atongoenda pavari. Even pamuchato wangu ndakachata dai ndairatidza vanhu mavhidhiyo ndakachata zvekungotiwo munhu wachata family yese yange yachata kwakuzongonziwo murume wangu anga ari panonzi paipadare paya pekuti pamapictures taitonomukumbira kuti tikukumbirawo kuti ambouya atorwe mapictures nehama dzangu zvozvokuti vhidhiyo men aitoita kunakirwa kuti achiti akambonotoroko vakaita chigurupu achiita meeting nazomubvunza ndandine nhumbi ndakachata ndine nhumbi yemwana wechifoni kati tiri kumbonetsa baba anenge zvikanza ndane mwana wechifo ari mudumbu but amai vangu havasi kuaccepta kuti ndine mukadzi havazi kutozvigamuchira kuti ndine mukadzi up to now. Kana apa ndakarongedza handisirina kuti ndakuenda amwena vangu ndakavashedza ati mama reketai ndienda hangu kubasa zvikanzi magona chaizvo magona vamandrovha magona zvokuti ndipei vana vangu nemwana kana maenda zvenyu muri mega aiwa munenge magona ndo mashoko avakataura ndobva ndarongedza zvangu pandabva but zvaiitika handiserina kana nanhasi. Izvozvi murume wangu akuti akarwara ndofunga 2019 kupera kwake anga ari truck driver and then akadimburwa gumbu saka right now hasina chaari kuita akagara. So ndinochengeta vana ndinoendesa vana kuchikoro nekuti but amwene vangu right now havatauri neni pakatouya mukadzi wacho zvokuti tazenge takunetsanawo murume nekuda kwokuti unenge uchidaiwo matruck driver munongoaziva and then akazenga ane munhu akanga ane issue naye wati then vandazongoona kuti nekubatanidza kuti wagara pamusha pevanhu haudiwe murume agara ari kuita zvaari kuita. Amwene wangu waiti ukaenda unokomberena kuti murume adai amwene wangu vaibata foni handiserina fonera mwana wokuti kana uchiita musikanzwa mwanangu unashandidzisa makondo. Ndo advice yapiwa naamwene wangu yekuti unopererwa kuti amai vatsiura mwana here kana vadai anonzwa here kuti kana zviri zvekuti hanzi izvi murume anohura ati zvaro venyu vaitohura
saka handinyanyovhunduka steri kana munhu achitaura kuti mwana wangu adaiso. Kana maona zvakunetsai mainika munongorongedza maenda musiya mwana wangu. So zvokuti unongosina sapoti, murume kana kachizoita zvaaita zvazodiwa gara pamusha pacho hautodiwe. Saka zvanga zvakandiombera. Ndakabereka hangu vana 4 ndikachata ndikadii, but nanhasi ndinofira. Izvozvo akatonzi Muroora akauya pamba, ndotaurana namai nino akati takaungana kukuona mai guru, tikati mazvoona zvinoita amai vatambira girlfriend yauya pamba. Mukadzi akarohwa akachata nevana 4 ariko kuSouth Africa, ende ndo vanotonyatsoziva kuti mai hame variko, but amai vaaccepta girlfriend. Tasitai zvavari kuita. Mwana wangu unofunga first born ane 15 years. Ndopaakaziva kuti mama all alone ndaizvivigiridza handisena kuti vana vasazive kuti inini nababa wacho taseparate. So mwana paakaona amai vamwe vachiuya pamba akarwadziwa, akanditi pafoni, mama Tete vane mumwe mukadzi. Ndikati ndimama vari kuita kena Tete, ukuziva Tete vakadimburwa gumbo right now ndiri pabasa, handisi kukwanisa kuuya zogezesa Tete nekuita sei. Tikanzi but zvanzi hamuchazi mukadzi waDhedhi, ndiwo matsananguriro ataitwa. Ndikati aiwa, hapana imwe wei yavangakutsanangurirei mwanangu, ndo zviripo zvokuti mama ndikauya ndotouya kumusha ikoko ndotokugara navo Dhedhi, uchaona pandodzoka kungu. So amai kana kuti amweni wangu kana kuti nditi vanomboti Muroora, asi hapana chandasingaita ndiserina kutenga. Kana ndikatenga firiji ndaichinja kuvapa. Kana amweni wangu zvinhu zvese izvozvo vakatakura midziyo yangu yese andashandisa ndozvikushanda kumba. Mwana akatoti zvinhu zvese, ndakati no problem, regedzai vashandise, ndotsvaka zvinhu, hazvina mhosva. Wow, yours is a sad story, Call. It is really sad indeed. Saka makapedzera kudzokera kumusha kunoona vana rini? Ndakauya 2019 ndakauya 2018 muna December, ndofunga atopera. Mshuwa ndofunga ndakatanga kugara kuno kuchanzoti ndagara 2019 wese. So once ndadzokera kumba, pandaida kudzokera kumba ndopakanga parwara murume. Hama dzati situation ine murume haiswiti. Kana une moyo wokuti unokwanisa kudzoka kuti uye kuzompepa, hapana chakaipa. Ndakati ndinodzoka. Then ndakabva ndavharirwa neCovid. Ndisati ndaita sei, ndakwira bhazi kuenda. There amwene vakapenga zvokuti hanzvadzi dzangu dzainzi musauye kuzoona murume wangu ari achirwara. Ndikati endai munoona izirungu ndine vana, endai munosvika. Then vanhu vakazonosvika kuHarare hospital, vakazonzi ndinopepa mwana wangu ndega, handina kana basa nekuti chii, mwana wangu ndakamuchengeta ndega, ndakamuzvara ndega mwana. Ndikati vanhu vakati isusu tikukwana papi, mai hamina baba anotaura. Murume wangu ndaitofonera naye, ndaitaura naye but kuti ipapa anga asachatauri. Vakati kana matidzinga isusu muri kutidzinga kuti zviita sei. Then paakazoita right akati vana atizvara mukadzi wangu kana ari willing whatever zvakaitika, kana zvaari kuitwa naamai vangu, kana iye ari willing kuti angakwanisa kudzoka ngaadzoke. Then hanzvadzi dzangu dzakati situation apo kuti tichikutidzokera kumba izvezvo wongochida kudzokera lockdown bva yakubata, but kuti tichikuti chisiya basa already une mwana ari form 4 ada kuenda kuchikoro, vamwe vana vari kumashure, saka mese makanogara zvinoita sei, zvakadii kuti ushande. Even kana vana bameno hama dzemurume dzakati mai guru tinokuencourage kuti shandai, kuti mutange kukumbira pane zvese hazviiti. I'm sure kuti mushande muchitumira mari zviri right, ndokugara kwandakaita kuno. Okay, saka right. Vana matauriro avo vanoti vagere sei? Vana baba vavo varipo. Mumwe mukomana firstborn ari kuna hanzvadzi yangu because iform 4, saka nenyaya yekuti maleseni baba wacho anogara kupurazi kwavari, ndakaona kuti maleseni mwana nekuita sei nekudzidza kuri kuitwa kuZimbabwe azokwanisa. So ndakati mwana mukuru ngaaende kune hanzvadzi yangu, but vamwe vadika
ndoona hangu sekuti since varipo ivo hanzvadzi yangu yakandiencourage kuti utore vana uvaisoko nekuti amweni wangu akabvabusa mashoko ekuti mukatora vana ivo kana vakafa muchazviona. Ndandati nditore vana vangu ndinovapa mai vangu. Vakati vana ivo kana vakafa vari kuna mai venyu muchazviona. Ndati nai mama, vana chero vari kwamuri vanofa, chero vari kwandiri vanofa. Wai muchibva mataura mashoko akadaro? Mai vangu vakati kana vana vave kudhonzerana kudaro paburitswa mashoko ekufa, akawana chaanowana nenyaya yekuti mwana womukwasha, handizozvikwanisa mwanangu, rekedza vatore vana. Okay, ndo mashoko amai venyu. Mai vangu vakati kana pabuda mashoko akadaro, even hanzvadzi yangu akati kana zvazvekunzi akafa mubva maziva zvamuchaita nevana ivavo. So vanhu vakabva vangoti dai vanga vatitorai vana zvakanaka, hapana chakaipa tochengeta vana vemwana wedu, but kana zvazvekunzi vakafa kuita sekuti kana vari kwavari havafi. Saka mukadzi akatorwa nababa ndiye ari kuchengeta vana. Mai vacho ndo varipo, because mukadzi ndo yanga iri girlfriend. Anongoita zvekuuya achidzokera, anogara kumesina, saka anoita zvekuuya nenyaya ndakachatanga asikakwanisi kuti auye azogara chii. Even ipapa anotoziva muchato usati wakanzoreswa, saka kuti auye azogara pamusha apa akutoziva kuti hazviiti. Saka vakangoita zvavakaita just because vari kuziva kuti mai hama vari Cape Town, hapana pavanoita sei. Girlfriend nemurume vane vana vese? Havana, mwana wacho ainzi akafa wakaita, because ndatonzwa mai pandakabva ndaiziva kuti vane mwana, asi paakauya achizopurudzwa akanzi haana kuuya nemwana, angagara nemwana wake kudaro. Okay. Saka akanzi haana mwana waakaita nemurume wangu akashaya. Okay. Then vana vangu uripo ndevangu ivavo. Saka zvakaoma njenanana, asi ndongoshoza kuti ndo amweni wangu kana kundida kana kuti ndinyatsoza hapana kana kuti mupinde mumba mavo dai kuri kuenda kunonongedza kuti firiji yakagara apa ndini ndakaitenga mablanketi kuti murume wangu aikrosa, ndaitoziva kuti kumba kwamama hakuna chakati. Izvezvi mandiro angu andaibikira asi andambozviona handisarina kuti vanhu vanotora zvinhu zvemukadzi, mapoto vagomashandidzisa vari zvese, mwana akati hapana mama. Kufumuka chete, vakangofumuka chete. Saka kuri kunzima imi murume wenyu muchiri kumuda here? Iye zvinaunza munhu pamba handisena. Murume wangu agara zvinenge zvekuti vabereki vasingatsigire, iyewo agara zvemadhirezi izvi pamwe nebasa raishanda zvagara zviri maari. Ndo zvinhu zvakanyandisumudza kuona kuti munhu wacho wandiri kunyanyotukirwa naamai vake dai ari munhu kwayewo unotiregerai ndigare, but munhu wacho chaiye even izvo zvagere pasi negumbo rake hwani munomukwana. Asikana. Well, aripo pasi. Saka ndakangoti regai ndishande ndiendese vana kuchikora ndizvo zvandotongoona, because ndatozadza imba kana kuri kuti kucharoorwa kwacho munhu ane 38 years. Regai ndimbochengeta vana. Kuchengeta vana ndakatambudzika 17 years handina kana pandomboti ndakaenjoya marriage kana kuti ndinyatsonzwa kuti vanhu vanoti utuku kuna amweni vanenge vati kusukura ugoti uku murume wacho. Zvakaoma. Asi makamboshingirira kola, makamboshingirira kuita CPR pamarriage yenyu, zvakaramba henyu, but moyo wenyu ndinoona uchi-shetuka. But otherwise dai ndaitora kunyatsotsanangura zvandaitwa kana naamweni wangu kuti zvese, even mama wangu wakaonana naamweni wangu pandakazvara mwana born. Ndaiita mamiscarriage aya ekuti ndikaita nhumbu. Amene kuti amweni wangu vaiziva sei kuti ndane nhumbu, vaibva vati Muroora ndauye kuno, ndobva ndaenda. So vasvika vaisondibikira derere ravaindibikira, ndikangobikirwa derere rero ndaibva rimwe zuva Tete vakanatsa vachinzwa kuti mama
Kwemi mapiri mukadzi wani watapiwa diri riri muchizoti rinobvisa nhumbu. Koi maidyawo kana maibva nhumbu dzisingapere madya derere maingoramba muchidyawo dererero. Wasvika vagona chaunoda chacho chauri kuda ichocho. Chauri kuda chazvinhu chavanongodyira nacho. Kana ukasvika pamba pane pamungaregeri kudya here. Pamwe nepiwa mushonga ndisirinawo kunzi geza iwewe nemurume. Rimwe zuva murume wangu akati iwe mvura yakasviba kudai so imvura iyi iwo hauzi mwana wepamba panapa unogezera mushonga sei? Rasa ndobva tarasa mushonga uya bva tageza mba kwaitonhora pandageza mvura yendova ndikati manje kurusva zvakanzi ngatigeze shawo tageza tadzoka vakangosvika vachiti mageza mushonga wana ndikati tageza mama. Then ndakazotangawo kuenda kumaprofita kuti ndizoita mwana. Ndaita mwana wokutanga ndiani 15 first born. Then amweni wangu wakabva vati mwana ane ndofunga mwana akaita 2 weeks ndinaye pandazobva havana mboyozomuona pandazokwira kubva kuchitungisa ndaigara kuchitungisa kuti ndiende kumaubhura kunoratidza amai mwana. Ndakasvika amai vakagara vakati handi makaita nhumbu yenyu mukasandiudza. Kosi pandakaita nhumbu maprofita akati ngavasaende kumusha kwavo kwakabereka ngavasaende kumusha kwemurume kusvika vazvara hapana kwavanoenda. Then amweni wangu vandasvika vakatsamwa vakati hamuna kundiudza makaita nhumbu yenyu hamuna kundiudza. Murume wangu akati zvingadzigumburise here mama izvozvo kuti ndakaita nhumbu andi munosanafarira kuti ndane mwana. Zvikanzi zvikanzi ipai mwana zita because anga ari mwana wokutanga. Zvikanzi mwana uyo anotonzi draft kana kuti tsoro because makaita tsoro yenyu mega which means makatondinanga uruyi. Saka mwana kana kumusha kwamai vangu handina kuenda. Saka munogoti ndakaita draft hawo mama. Zvikanzi ndozita randingatokupa kana matoda munotomuti tsoro. Baba hamibva vati handingape mwana zita rekuti tsoro ndomupa zita rangu randoda. Baba ndokupiwa kwakaita zita rekuti Hamilton. Saka iwo gogo vanoshedza rawo rekuti draft. Vanotomushedza kana vasvika vanotomuti draft zvavakatotaura iro. Asa amwene wenyu havaite so. Mama wangu akauya vakasvika mwana ari mucheche. Anti Selina ati zvarangu wangu akafa hembe dzavo dzadzisina kugovewa. So mama vaitora mwana vorara naye mubhedhuru ari mucheche ane 2 weeks uyu vomutora vaenda naye kumba uko akachema ndaimuka kunomuyamwisa ikoko. Mumusiya futi ikoko. Akapfeka hembe. Ndaiwana akapfeka hembe yatezvara vangu vakafa. Vakanitora hembe munhingi. Ndakabvunza mama kuti mama mwana anopfekedzwa hembe yemunhu akafa ndikona mwana kola. Muri kuti amwene venyu vairara nemwana ari vatora mwana mucheche ari mudiki ane 2 weeks. Ndakaenda vachimupfekedza hembe dzaatezvara vakashaya dzisina kugowewa. Dzisina kugowewa. Ndakabva ndabvunza mama vangu kuti zvinorevei kuti mwana anopfekedzwa sheti yemunhu. Unowana akapfeka kudai kakapetwa kana riri chiri chakapetwa kudai chakabuda kuti vanongoburitsa ruoko yodzikiswa kudai so kaoko kemwana kobuda kakadai. Is it normal mama? Because ndakatorowa nana kuti mwana akapfekedzwa zvikanzi chivanhu chati kuti hamuna uyu ndiye mwana mukomana mukuru. Mwana wangu ndini ndakatanga kubereka mwana mukomana mudzinza mese vamwe vese vanga vari vasikana. Zvikanzi ndiye sachigura hameno wati hameno zvavaitawo. Vakabvunza mama kuti chirudzii. Inini ndiri mwana mudiki mama. Saka mai vangu bva vauya vakati asani ndazviona mwanangu pane zvavari kutoita pamwana. Kola ndinenge ndichati nyaya yenyu inodawo live yakazvimiririra yoga nekuti amwene wenyuka she is a handful. She is a handful. Aitopfeka zvokuti kana mai vangu vakangoti handisani ndazviona kana kuchinzi vanhu vanoshereketa vanoita zvokuhwanda. But amwene vangu havamboiti zviya zvokuti vanoti ndiri mublandai kosa vanobva kuMalawi. Vanobva kuMalawi. Vanotota saka zvokuti kubata mushonga kana kutaura amwene vangu
vantaura chaipo makagara apa kuti pamwe inamba wezinenya ndandiri mupostori pamwe ndosaka takatadza kuwirirana. Oi, imi muri mupostori. Vanongobvira vandifarira. Ini ndakangokura tichingoenda kuchechi kwamugodhi saka pamwe zvichida vakango vati hazvienderani neni hazvo vakatotaura kuti hai hazviiti ende kana kubvawo kwangu hazvina kumbovabata nanhasi. Hazvina kuvabata. Wow, Kola, you've got a story. You've got quite a story. Iri pamuri. I sincerely hope for the best for you. Pamunenge mchishandira vana venyu. Ma president nema first lady amangwana. Saka shandira ivana zvokwadi mubhadharire vana school fees. But vamwene venyu yo. Pane mabasa akaoma. Kutojamba kana mkaita live ndikazonyatsokutanangura ekuti hangu zvekuzotaura kuti mazita pamwe ndingazopota but otherwise kutaura zvainyazoitwa naamwene vangu kuti get ndichitaura zvavanoita chaizvo zvavaiita munonirawo even mai vangu vakangoti handisati kana vakauya mumusha mavo vakasvika vakavaona pamuchato mai vangu vakagara amwene vangu apa zvokuti muri pahigh table zvazvo amwene vangu havana kutaura naamai vangu kuti havadi muroora vakagara amukurungai namukurungai handizivi kuti anofanira kumhoresa mumwe ndiani handiseri namai vemunhu mukadzi namai vemurume amwene vangu vakagara pa amwene vakagara pahigh table amwene vangu mai venyu ndo vanofanirwa kumhoresa mai vemurume wenyu. Havanoda kudaira havana kuvadaira vakaramba vakanyarara vari ziya handi ndopavaita mameeting avo vachienda kwavari kuenda. Mai vangu vakati pamwe zvichida ndindokwanisa kuvamhoresa vakavamhoresa havana kuvadaira vakati pamwe havana kuzvinzwa. Muchato wapera takaenda kwataigara amwene vangu vakauya nemotikari vateera kumba motikari yamwene vangu yakaramba iri panze amai vanga vamumba amwene vangu havana kupinda mumba vakaramba vari panze vakabva vatongoenda havana kupinda mumba. Wow. Kana kuri kuti mai vangu vakavamhoresa vanga vasiri kuda kutaura navo pamuchato toti pakawanda vanhu pamwe havana kuzvinzwa. Vasvika kumba ndikati vana mama vasvika ndikatoti bvurika kuinda handiserina kunoti mama pindai mumba zvanzaiyo hatisi kupinda keke ranga riripo ranga rakanzinde rababa so ndo ravaida kutora nezvimwe zvinhu zvavaida bva vatakura vari panze. Handi hama dzangu dzanga dzazara mumba zvokuti vachipindawo mumba vachimhoresana nehama dzangu. Motikari yekuhama yemurume vakaramba vari panze tikatonovaonekera panze amai vakati ndakati zvino mama mochibuda futi kunovamhoresera panze mambo vamhoresa kumuchato vakaramba vakanyarara izvozvo vauya futi vari panze zvino tingogarai muno kana varamba kupinda todii zvokuti zviya zvandaitongosvika kana kuti kana ndakutongovhizita ndaitongoendawo ndega kana after chii pandafungira kuenda nokutakurawo nevana vangu ndonovaona kundida kana kusandida ndobva ndikada kuti ndiungane pane vanhu nyaya yacho handaitozviwini. Wow, the caller, thank you so much for sharing your story. Wisa urombo, especially pavana pakunyazoziva kuti makasiya vana ikoko kwacho kwamaishungurudzwa. I encourage you to continuously pray for your children. Mungu va bind down ropa ra Jesu in your absence. Vakabuda mashoko asingaite kuti tivatore taida kuvatora but vakanzi vanhu vakafa kana vakaona chavanowana musatibvunza kuzi mune matora vana vedu saka takangoto vana vevanhu hatina kubva nevana kumba kwedu regai tivape asi panodiwa mafizi vana vanotopiwa foni vonzi udzai mai venyu kuti muri kuda chakati zvacho ndo zvavanoitwa vana vanongosenda maaudio otaura kuti mama tikuda chakati then ndosenda mari nekumuroora wangu zvinhu zvotengwa zvoenda nemukomana mukuru anodzidza kubhodhi. Aiwa ndinongokutendai kuti hamuna kufuratira vana nekuti vakasiyiwa kumba kwa amwene makaramba muchingotarisa. Vari vamwe madzimai vanoti nekuti vana vari kwa amwene handipe mari yangu kuna amwene kuti vatarisika. Asi tinongokutendai kuti muri kuramba muchitongosenda even chikafu ichocho chamuri kuitira imi chikuru kuti hanya yenyu igadzikane.
uye kuitira vana venyu rakanaka ramangwana revana venyu. Zvandataura kuti rambai muchingovaisa pamberi peuso hwaJehovha ka ndozvo mochitongoita muchingousa blood raJesu to bind anything chinenge chichida kuiswa pamwe na ambuya. Mate ambuya wenyu ndewo kumalawi. We are not saying everyone wokumalawi munhu akashata. No, we are not saying havazi vese. Munhu angori ne character yake inonetsa kunyatso nzwisisa. I sincerely wish you all the best and do what you can for your children. Kuti mangwana vazokura vachirangarira zvamuri kuvaitira izvozvo. Thank you so much for sharing your story with us, Kola. Okay, thank you, Hudson. Take care and good night. Hakomana, dzimwe story ka unopedzera wawa kudiveta because dzinenge dzakangoma so dzinenge dzakangoma. Wow. Kola tinokuchingamidzai pachirongwa Sis Melly's Diaries. Amwene Tete Nemuroora. Muri amwene ere? Ayo yangu iri kuna amwene. Sort of I'm going to try and speak in Shona. Okay. Muzonditi ndakusangamisa chirungu. All right. Ndakambotaura last time. Wangu ndewe ku Nigeria. Okay. But munhu uyu haana kunyazondida chaizvo chaizvo. Zvanzi zvekuda kugadzirisa mapepa ake. Which is chichaitawo chidzidzo kune vamwe varimo vakanyarara vari kunetsawo nyaya. Vachingonyararira vachigadzirisa mapepa vozosiiwa vapedza kugadzirisa mapepa. Kamwari yake kuti izvo iri ndaroona balance. Saka ndiri kuda zvemapepa chete kuti nhumbu yatopo. Uyu shamwari paakauya achinzvinzi ankova yozondiona ndoti munhu matarisiro acho ari kundiita. Ndotombofunga kuti munhu uyu asi ari kundida here kana kuti chiiko chiri kuitika. Saka bva azopedzera ati paakanotenga drink ndopaakabva auya kwandiri akati zvaunenge uri munhu akanyatsosvika chaiko chaiko. Kuenda muchiita makondisheni akadai so ndikati makondisheni ei. Zvikanzi kuti ndopa mapepa ndipa mwana ndikati chirudzi. Saka dhoo rakabva ravhurika uye achibva apinda ndopaakapenga kuti ndaitaura newe ndichitaura seshamwari yangu as a brother wakuona iwo unhu hautombobva kunyika kwavo but wakunditaurira ndandiri kutaura chokwadi kwauri. But mai vake anga anintroduce kuna mai vake nditofunga kuti mai vari kutondifarirawo semuroora handite. Saka vaive mugemu racho. Mai vanga vari kuziva zvavo mugemu kuti ndozviripo. Okay. Saka inini bva ndati mudikani hazviitike zvakadaro. Inini kwandinobva hakuna zvinhu zvakadaro zvokuti tinotengesana nekuti ndikupe pepa chii chaizvo chaizvo. Ende inini rangu pepa handinambotengesa munhu handinombotengesa miri rangu ndakangorionawo. Unobhadhara kuti uone pepa rako. Saka zvekuda kusenzesana izvo hazviite. Saka bva tasiyana. Handinauziva kuti ndine matwins. Ndane 8 months ndopa ndakazoziva kuti shiti ndine matwins. Okay. Ndazvara vana vangu 3 days after mukomana nemusikana, mukomana achibva afa, musikana akararama. Vanonzi varume vekuNigeria ivavo mamwine matwins. Ndakafona ndikafona kana kudairwa kuignoiwa. But angana baba vake vakafa. Munina wababa vake anga ari mufundisi ari kuNigeria. Akamira neni. Akatontaura kuti iwe utori mwana wangu, uyu mwana wemukoma wangu, mwana wangu, but iwe watowo mwana wangu. Iri rabenzi risiyana naro, iwe uconcentrate neupenyu nemwana. Zvakatondinetsa kuti dai anga ari nini unofanira kufevhera wako kandita ukanotora munhu usingazivi ngotaura pafoni. Asi maivatumira mari kani? Handisati ndatombotumidzira kana sendi, kwangu uri ngotaura pafoni chete. Okay, ndangoti ndibvunzewo hangu. Saka amai vombofona vomboedza kuita niye zvito zodai ndizoona kuti munhu uyu hazvisi zvinhu zviri straight forward. Munhu akangoti fonei zuva rinopera mwana anopisa temperature anoita seexam ndaona kuti foni ikarira handidairi zveheadache nevanonetsa. Tagara ndopaakazoya munhu vanhu vaya vanogona kukumbira sori andiselina. Handisaka
Sorry, yakadaro muupenyu hwangu. Asi takambona murume anochema achitaura sorry. I'm sorry. Vanhu taura sorry. Imwe yekuti unotoshaya kuti zvabva nekupi. Kudzamara ndakanzwawo mwoyo kurwadzikana. Mwana nandatora muzita rangu mapepa ndinawo hapana chinondinetsa. Mwana ari muzita mangu. Handiti nochitisakatadzo woti wandiregerera mwana muzita mangu kasaka ini ndinofanira kunzi ndidzi baba. Hazvirambopinda musoro mangu kuti nyaya iyi iri kudzoka futi yemapepa. Taenda tichitongobva kuregistry. Kubva kuti tichisvike kumba tatatokonana kudhara ndatoona kuti shit. Taita mistake zvanzi zvisingachaita kuti ndidzokere bheki kuregistry kuti ndinochinja futi zvanzi zvisingachaita. Saka ndashingirira ndasvika kumba yangu yeye akabuda akadzoka yeye rumboshingirira kuti ukatarisa mwana kuti pamwe munhu zvinhu zvichachinja. Hazvina kuchinja. Amai umbofona. Ndozvino zvazvinoita shingirira zvinozodai so zvikozodai so. Vakabva votaura neni votaura nemwana wavo kuti ndiri kumusvitena zviri kuzodai so. Kudzamara umwe munin'ina wake manyende akazondotaura kuti iwe uri kutamisa time yako pavanongoisa foni pasi vanobva vabhipa iyo baba vemwana wako vobva vakukoromora. Baba vemwana vobva votaura zvowirirana. Saka iwe udai unga uri umwe munhu wakangofananawo neni tingori vanhu vamwe chete. Famba neupenyu hwako. Uyu ndopa akaenda kukoti. Mapepa aramba jaji akamuti hapana haufanirwi kugarira munyika muno mudzokera kunyika kwavo. Paakaedza abva aita zvimwe bva zvaramba bva adzokera bheki kukoti akusenzesa futi vana. Ndopatakanetsana. Ndofunga ndakaita 5-6 years tichiita up and down kuenda kukoti. Kuzodzamara kukoti ndachiwina nditi. Tiri pakati pekuti kukoti ndopatozvanzi ona tiri kunetsera nechii. Mwari akatipa mwana akanaka kudai so wana hapo but uyu aripo. Anti Selena ka. Vakadzi tiri stupid sometimes. Vakadzi tiri stupid. Tiri stupid. Okay. One night ndakabva ndatushuka futi imwe nhumbu. Kuti saka ndoita zvandatuka zvakabva zvanzi. Naikola. Imwe nhumbu futi. Ka1 haikona kuti ka2 ka1. Kola makatoita ustupid wokaipapapa. Ndataura kuti vakadzi tiri stupid sometimes. Ndakatifunga kuti ka1 hapana zvakanoita but ka1 kuzodai shit nhumbu yapo kuzomutaura kuti nhumbu akati kuti ndizoarare neni zvazvamboitika sei ndakasenzesa mushonga. Ndikati saka mushonga wacho kwandakatonouchera ndinoutsvaga because mushonga unosenza. Saka bva tanetsana kudzamara taenda kukoti mapepa ake aramba. Takuita up and down kukoti aona kuti hazvisi kuita mukukoti koti bva yaramba. Last time ndakataura nemi tanga tane 3 years hatisi kutaudzana. Apa koti yanga yapera nditi akapiwa 3 years. Amenoti akaaplya chirudzi handina hangu kutarisa application kuti yakaaplyiwa chirudzi. But mapepa akupera manje akuchitanga kundipa headache. Nonzwa Vamwene vanondifonera. Mwana wangu akangoita chaanenge aita chete unochiona. Iye manje after tabva kutaura apa. Zuro uno. Ndikutobvunza kuti munondifonera kuti kana ndinombogara naye ndinombomuziyera handimuzii. Ini ndine upenyu ene nhamba kusachinja nhamba kuti unogara nenhamba 50 years une one nhamba kwakaipa. Panochinja every year. Because vazhinji vausingadi kutaura nevanongoramba vachikufonera panhamba. Mwana wangu akutozonetseka. Asi ndikati mwana wanyu ari kunetseka nechi ari kunetseka noti arikuda kuona vana iwo uri kuramba nevana. Ndikati aiwa akamboti vana akambovaona kupi. Akangondipo uye akangonzi naMwari andipe vana iye aigare upenyu hwake. Saka azive vana vake. Anoita zvekuti akauya 1 minute, 2nd minute obuda. Paakauya 1 minute unoziva kuti pane chaari kuda. Saka unostada munhu uona kuti ndozvaari kuda. Saka paakafotaura kuti uri munhu akadzidza stereki, unozoita zvakazodai so. Saka unofanira kuti tichengete vana pamwe chete. Vana vedu vanoita zvakanaka. Ndikati sorry, zvabva nepapi zvichienda nepapi. Nangoti ndikabva ndati hazvinambopinda musoro mangu kuti mapepa aya akuda kupera futi. Ndofoni ndomuswa pakati pemakuseni ndiri kushaudwa ndikutoita soti ko zvazoita sei uri stupid wakazodai uri kuzondikanganisa life yangu mapepa anga ndaanawo but uri kurambidza kuti ndisaone vana ndopandakazoti
munhu ari kunyepa ari kuntaura kuti mapepa azonawo kati ndakambokusenzerega ndibvunze nditsise mukati kuti zvakamira sei ndione pepa riri kupera muna February saka parida kuedza kuda kuita nice kunyengerera ndikati unorwara ndikabva ndati alright zvinombonetsera inini bhedzokere bheki kuti ndikati ndinyorere makambondipa order yekuti ndise vana mumasita mangu saka ndichinjai futi ndise vana zvikanzi okay ine ndei Victoria pay extra money, lot of money kuti ndipiwe ipapo appointment ipapo hazvindirwadzi zvekuti ndabvisa mari yako as long as ndi of mind. But kana kune vamwe vakadzi vari kusenzeswa kunzi unongopiwa vana unzi wochengeta kuti uzoita munhu agari nemapepa asi chashaya kana charwara kana mwana akafonoita sei ndikati imba mlakana matombobvira mamuona mwana wacho kana ifina akafa ndinoiga hapana mari yandinoda kwamuri. Wow. Asi naikola kuri kunzi adzoka ningirikini iye mukasha wedu kuNigeria kuri kunzi adzoka hapana zvamunongonzwawo kunzwiririra kungomuona kuti hapana chichinofa miri hapana chinozungunikira inyama inoita zvimwe zvokuti unonzwa kuti munhu ari atira munhu akanaka handsome good looking saka indi uchifamba kanyama yenyu mukamuona pamberi papa hapana chichaitika hapana kana dai zvaiti nditonomutora inini kuti apinde mundege atipoti wendayitomhanya kunomutakura apinde aende because musoro wakaufunge mushi. Wow. Saka vakadzi muri kupiwa warning even iyo ana amwe asi amwene wenyoka amwene wenyoka uri ma1 sure amwene vane vana 9 different fathers. Saka vaita play along with the game of the paper game vaingoita play along variko vachingoita akomana mukadzi rudzi anoti umwe mwanawo even mwana asiri wako arwadzikane just because repaper. What is paper? Zvakaoma. Anokuti vamwe vakawanda vari musame situation vanongonyarira vachingoti zvakazoti inini ndakati hazvitombobvi zvakaita hazviite hatife takambowirirana kana unongowiriranawo nayo kuti ungowanawo kasevhisi kana musina wamuinayo for the sake of service Jehovah George rega ndikutaurire chinhu wani takagara munyika yakanaka stereke yakwini kana uri kuda service unofona ubhadhara mari yako uya usevhiswa unyarara hapana no strings attached. Zvino zvokubhadhara mari kakufona ubhadhara izvi zvinoningirikira zvinodhura uyu ari padhuze ende munhu wamakamboziva hazvina headache kwandiri I can afford to pay and no headache pane upiwa headache nezvinosara nebasa rese. Wow. Amwene wenyu kava amwene imi amwenewo itai musoro uri kwawo imwe amwenewo. Thank you so much for calling for ndidzidzirowo kuroya maybe munenge varoya vaziva kuti kunoroyiwa sei. Aiwa ipapo kola ndikuencourage ipapo kana makuvaroya amwene kazvidzati minzi muchingomuda baba vevana. Aiwa kumuda baba vevana handidi kunyepera yapasina apachina pemudhona pachirungu zvimwe zvese zvapasina because kuti ndichinje brain dzemunhu akakanganisika kudaro kadzinonetsa. Yes, Derek. Aiwa maita mambotishera muchitiudza ana amwene wenyu iwe ku-West Africa. Vazhinji vacho to say the truth, vazhinji vacho ana amwene vanenge vari mugame. Vanhu vakutozikanwa kuti vanenge vari mugame reningirikini. Hatisi kuti vese asi vazhinji vacho be careful. Be careful. Be very careful. Nana amwene vanenge vari mugame remapepa. Thank you so much, caller, for sharing. All right. Thank you. Good night. Good night. Bye. Ana amwene West Africa kakaoma asi ndino exclude uya wokugana uya kwandichamuperekedza achizondiigira machira angu 5 haiye ndinomu exclude excluded uyo ndiri kuperekedza ndinonozvionera ndega uyu zvakangooma regai nditry ndotora caller upiko. Let me try. If anyone else wants to call, they can call in and share their story. Otherwise
nhasi ndandiri kuhopa kuti tinoitawo ana amwene vambonyatsotiudza kuti zvii zvavanembenge vachiona pavaroora vavo zvinovapa kuti vanhingirikire. Zimbabwe handidi kuwesta data ravo. Zimbabwe, a very good evening. Welcome to Sis Melly's Diaries. Tipirei tinzwe yenyu yakamira sei? Hello, muri sei? Tiri nani Vamwene, muri sei? Tiri nani, inini ndiri Muroora. Muri Muroora. But the situation yandiri kusangana nayo ndeyekuti ndisati ndaroorwa murume wangu aishanda kunze. Uraiti kuchando ikoko. Kuchando. Kuchando. Uraiti. Saka that time zvinhu zvazvakanaka, asina mukadzi, asina vana. Okay. Ndobva ndazouya inini manje. Ndobva ndaroorwa. Saka vana Mwene naTete havana kunyatsonditambira zvakanaka. Nekuti kandimi makange maakupiwa mari yavakambenga vachisisawopiwa. Ezvinezvi ndatone tingati 5 years ndiri mumarriage. Kola. Murume ari kuchando here iko zvino imi muri ikoko? Ari kuchando, anouya achidzoka, basa rake rinomubvumidza kuenda, akaenda oshanda 2 months odzoka kuZimbabwe, ogara 1 month odzokera kubasa, ndo basa rake. Sorry, izvazvinei naMwene naTezvarana, kosei muri kuregera kuenda kuchando? Situation hatina kumbobvira, takambotraya kuaplya mavisa ndobva tarambirwa. Saka inezvi tatakuti kana COVID ikapera totanga futi kuti 1. Imboitai kudaro Kola, imboshingirirai muite kudaro. Tiri in the process yekugadzirisa hedu mapepa kuti tikwanise kuenda. Okay, hatidzokere hedu kunyaya yedu iya yaMwene, Tete neMuroora. Taura henyu story yenyu. Saka izvinezvi kana dii tikatraya kuitawo zvakanaka, kutengerana mai, kutengerana baba, as long as zvichibva mumaoko mangu havagutsikani. Havafari nazvo. Havafari nazvo. Unotowanzwa vachitaura kuti mwana wangu paanga ari kwakati, mwana wangu paanoshanda uko aimbondiitira zvakati. Zvinezvi kusina. Vanongogunun'una all the time. VanaTete vanenge vakachingoita mamudzu. AnaTete vari kuvarume here kana kuti vari pamba? Vari kuvarume vavo. Vachiita mamudhu vari kuvarume vavo? Vanototonga vari kuvarume vavo. Imi AnaTete kwanai. Ziva zvekuvarume venyu kwanai. Ngavakwana AnaTete. Saka tomboti pane zvoda kuitika kuti mai varwara kana kuti mai vaenda vada kurapwa. Inini havadudzi, vanoenda nerweseri kuhanzvadzi yavo. Vototaura kuti kuri kudiwa mari yakati, tipei mari, kuri kudiwa zvakati. Inini kundiisa mupicture havatombodi, havagutsikani. Patori neaudio yakambouya kwandiri ichibva kuna mai, but yakauya kwandiri by mistake. Ende zvinoda kuita zvinhu ndakamboiwana audio yakauya kwandiri by mistake, asi ndakaidzosera kumunhu anga anditumira. Ndakatoitawo the same. Makaita the same ka? Ndakati sorry, pane audio yauya kwandiri yanga isiri yangu. Mva maendesa kumuridzi, hamuna kuiendesa kwaifanirwa kuenda? Aiwa, ndakatongoidzosera kwavari amai. Zvikanzi chiinayo? Zvanzi ko yakanzi chii? Taura izvi kuti yakanzi chii? Ndikati zvinakana basa izvi. Ingoitumira kwama muchida kuitumira, achikomberera kuti mwana wangu akanditi achatumira mari. Zvino mukadzi wacho ari kungoti handina mari. Okay. Zvino baba izvozvi BP yatokwira, vari kutofanira kudzokera kuhospital futi kunotarisa kuti haina kukwira here BP. Apa ndatobva papasina kana 2 days ndatobva kutumira mari. Ndatozi ndimbokuwa kutumira mari yakati ndoya rufanira kutumira. Munogara kwakasiyana here naMwene?
Okay. Vari kumusha. Uraiti. Handisida hangu kutaura into detail. Aiwa, no, don't. Saka at the moment kuti ndititi kuna Tete makadii, one word answer zvatopera. Kana dii magrupu akacreatwa ekuti efamily ukakomendo zvezvekuti mune muchitaura nyaya womboda ukomitaura naTete avadairi hazviite. Handitozivi kuti ende ndatofara pandatoona ningi yenyu ndikatoti situation iyi yakatofanana nesituation yandiri kusangana nayo, but nemurume hatina kana problem. Murume wangu anondida. Okay, that's good to hear. That's good to but hear. Ndakabva kuzvingo yechando yechitanga ndikanotenga majaketi amai, ndikatenga majaketi ababa. Baba ndakatotengera majaketi awo 3. Mai ndikavatengera majaketi, ndikatenga zvinodziya ndikaendesa kumba, but still havagutsikani. Havagutsikani. Pane vamwana amwene vasingagutsikani as long as chinhu chisiri kubva kumwana wavo. And plus futi munoenda kubasa here? Ezvinezvi ndandisiri kuenda basa, ndakambomira bosi, ndakasununguka matwins recently. Congratulations. Makorokoto vanai? Mukomana nemusikana. Makorokoto shuwa, makorokoto makawanirwa nyosha. Ende futi plus chimwe chavanenge vachiita ndechekuti kunyangwe akatenga hake haizi mari yake, imari iri kubva kune mwana wedu. Saka pane vamwana amwene vasinga appreciate to that extent. And the problem yamuinayo is mukomana akauya kuchando akatanga kushanda achitumira mai vake direct. Saka iko zvino zvaakunetsa ndezvekuti havachawane mari direct, yakumboenda vaya imimi yozoenda kuna mai. Saka mai vanenge vaneka kugunun'una ipapo. Ende andana amwene vakawanda futi vane kuita kakugunun'una kekuti dai yauya direct kwandiri. Saka ana Tete ava vari kunzvimbo yamuri herewo futi? Vari kuno kwandiri kuHarare, but vanogara umwe nomwe anogara kulocation yake. Asi munofambirana? Tinofambirana, but munongoita zino irema rinosekerera newarisingadi? Ende vanhu havagoni kuhwanza, unotoona kuti zvakaoma. Vakomana. Ende vamwe vacho vaTete ndinotraya ndakamboita pamwe pacho pekuti ndakati mwana ngaauye, vane mwana musikana ari kuboarding. Ndobva aita holiday ari kunoku. Paakaenda ndobva ndaenda naye kuendichadzi ndikandomutengera grocery kuchikoro, ndikatenga pane hembe dzauya nahapi, ndobva ndamudzosera ndikato on top of that pandatompa mari yekuti uzoshandisa kuchikoro. Aiwa sorry, taurai. Paakazouya futi kuholiday, paaenda kuchikoro temu yapera, paauya futi ndopandanda kugadzira zvekuti ndisununguke. Uraiti. Ndobva ndashaya mari yekuti ndimuitire futi izvozvo. Ikaita nyaya? Zvese zvakaipa, zvese. Nyange ukaita zvakanaka hapana anoappreciata, ukadai hapana. Ndinotraya. Asi imimi nemurume wenyu munodanana? Tinodana. Handina problem nemurume wangu, kana pandinoti apa murume azondikanganisira, hapana. Taura chokwadi. Aiwa, imimi chingoramba makateramira makadaro, imi muchigadzirisa, muchiziva kuti muri kugadzirisa zvinhu zvenyu zvongoti mungoti but apa chiri kunetsaka imari yekuchando pane chirwirango chemari yekuchando chete ndo chiripo. I think dai mwana wanga ari muzimuka zvingadai zvisina kunyanya kudaro, but mari yekuchando ndo iri kunetsa. Ende murume wangu anoiziya nyaya iyoyo, saka haadi kunzwa, anotondimirira, hatombodi kunzwa anything zvataurwa kuti tomboti Tete wada kuenda kumurume vachiti mukadzi wako azodai. Ahadi kuzvinzwa. Atori nenyaya yakatoitika futi musuno, akatumirana maaudio achipopota, ndoimwe nyaya ndokuvengerwa futi. Hai, kana maona kusuduruka
maenda iko kwaari uku pamwe zvinomboita nani. I sincerely wish you all the best pane zvamuri kutraya kuita izvokola. Musachinje attitude yenyu yekutaurisa, rambai makangoteramira imi muchiziva kuti pane zvamuri kugadzirisa kuti muzoyambuka. Alright, maita basa. Mutichengetere matwinza, mapresident edu amangwana. Aiwa, tiri kuvachengeta. Tatenda kola, thank you so much. Alright, thank you. Alright. Vakomana, ana Tete tiri kumisha dzedu, tinouya tichi bulldozer mulife dzevamwe. Takaitwa sei? Aiwa, ngatiregerei kudaro. Kana pasina mumwe achiri kuda kukola, toita wind up nyaya yedu. I think nhasi tambokurukura, but still hatina kuwana ana amwene vanonyatsotitaurira nezvevaroora vavo. Tangonzwa one story ya amwene vataura nezvevaroora vavo, vaye vandatanga navo. But kuti titi ana amwene vanonetsa here zveshuwa, ndosaka vasikadi kuita call in vachitaura. Ndatooneka suspicion ipapo kuti ana amwene vanotinetsei. Panenge pasisina anyone ari kuda kukola. Saka tinogona kungoita wind off. Tambokurukura wedu. Tanzwa, tadzidza, tawana zvekutora, tawana zvekusiya. Asi vanhu vatatu ava, it looks like it's from generation to generation that vanongoramba vachingonetsana. Intoitika intenge recycling yekunetsana. Kuti vamwene ndivamwene kwavari, asi vakatangawo vari muroora mumusha. Aito encounter ma problems avaka encounter. And yet kunouya muroora, vomubata rough, vomubata kaki muroora iyeye. Koitawo vana Atete. Ana Atete chida vakaroorwa kwavakaroorwa. Unoona vachiuya vachida kunetsana nemuroora ari pamusha. And yet ivo vari kudzimba dzavo. Anditi, kana kuti unoita ana Atete returned, fanika ari returned soldier rinonetsa, please. Returned soldier rinonetsa. Returned soldier rinonzi Tete rinoveksa muroora, zvinopisa urombo. Ushaye kuti vakaita returned soldier vachinetsa muroora, ivo kwavo vakambonyatsobvirei chakavapa kuti vabve. Hati hachinzwisisiki. Chida kuita ana marujata here kwavo kwavaive? Chida kunyarara here? Chida kuramba kujoina ana amwene vavo here mukubata kana kuti munhu aive nenungo? Hatizivi. Asi kana Tete vodzoka vari returned soldier, a bigger percentage of it vanhu vanonetsa. Koita ana Tete vachiri vechidikiwo, vatanzwa kuti vaitove kuchikoro, asi ndivo vaitoenda kunotenga grocery nehanzvadzi yavo. Vakomana, haikona kuita Tete anonotengera muroora pedi. Just imagine kwawaroorwawo wakuzviitirwa iwewe. Kuti Tete veko vakuenda nehanzvadzi yavo kunokutengera iwewe pedi, sezvauri kuitawo kune muroora wako. Hazvinakidze wedwe. Now is the time for us to be a generation that changes zvinhu. Kana uri amwene wakanditeerera, I encourage you kuti uchinje maways. Haikona kuita kuramba uchiita carry maways asina nebasa rese. Kana uri Tete, dzikama kana usati waroorwa, nekuti uchanoitawo muroora uchisangana nazvo. Kana uri we muroora, remember ndati uri muroora, ndakati uri muroora, unobva netutsika twako musha kwako kwawakaroorwa. Anditi, dambura tutsika twako, unodzidzira tutsika tweko. Ndotwa unonodzidzira. Wasvika mumusha mevanhu, dzidza zvinoitwamo, ufollowe suit. Hakuna kuita marujata yokuti unobva nezvawabva nazvo kumusha kwenyu, wouya wakuda kutotonga nekubulldozer pamba pevanhu. It won't go down well.
at all. Ndinongokutendai nekuita tune in kuchirongwa kwanhasi. Tadzidza zvakawanda. Kana nesu wana Aunty Selina tatodzidza kunzi Aunty Selina hazvireve kuti ndinoziva zvese. Kuita amwene hazvireve kuti unoziva zvese. Unotogona kudzidzira zvauri kuona kumuroora uri amwene. Uye vatete munogona kutodzidzirawo kumuroora, iye muroora achidzidzawo. Saka hapana munhu angati anoziva zvese. Wapinda mumusha mevanhu, dzidzira. Uri amwene, dzidzirawo muroora wako. Uri muroora, dzidzira tete nemuroora wavo naamwene wako zvavanoda maitiro ezvinhu mukati memusha wavo. Ndini Aunty Selina, signing out. A very good evening. Again, regai nditi kune avo vakashaikirwa nemhuri dzavo mumazuva apera, wanirwai nyasha panguva dzino dzamuri kuchema. Kune avo vari kurwara, ndinoti poreswai nezita raJesu. The name is Aunty Selina on Sis Melly's Diaries. A very good night and tune in on Monday. We hope and pray Sis Melly will be back by then. Have a very good weekend and good night.